Konata tikata wanga vatango simudzira ka iyo ka Nhorondo ya Mshakapu John Chibadura. Naye baba vanamo kozwa munoti mukatambira mari amuye kumba munofunga kuti ndinojeko pamba pano nevana. Manamo sure kusauya kumba overtime sorry mukadzi wangu. Iye zvino zvatonyanya ini ndichaenda hangu kuvabereki vangu. Oh dzisisa manamo mukadzi wangu please. From the past, Zama Gazan ngapo mpiri akanetsa kambe kaka. Sara ukarike. Right. Nikati patango pinda isusu. Ndakata hurukuro neumwe muimbi. Madhara muniyezve mimanzi izvi kama. Vachitaura vachitiparondedzere sisu kama. Nezve mimanzi yemuno munyika yeZimbabwe iyo ika. Ndinakidza statement racho kana kuti aka kandoda kumbokanzwisa vateerera aka mudhara gumi maurika takuita hedu zvemalive shows tichitiwo patawana mukana toenda patawana mukana wekuenda kubonanza kuya toenda patawana mukana wekumbopinda muQueens Hotel nokuti muQueens Hotel ndomanga muna Thomas Mapfumo aine contract muQueens Hotel kuseru kuno kuna Robert Mugabe kwairidza John Chibadura because Queens Hotel yanga ine masides aiti uku kune kuri kwembosha uku kwaingopinda Mbombera saka Thomas Mapfumo na Jonas vairidza kwembosha John Chibadura airidza kuna Robert Mugabe kari kangoita kadandaro kainzi kadandaro kwembombeya ataipe mizi zvanga zvakuenda taipe mizi handiri makwabari nokuti yaThomas yanga yakatsika ende ndo yaidikwa nevanhu vane mari dzavo nokuti vanhu vanenge vachimwa vakagara vachiteerera. Okay, koya John Chibadura handiye kupichuka ikakurasa mabhachi kunenge uchitodaii saka vanhu vasina mari saka vasina mari ava ndo vaenda kuMbombera kwakunana John Chibadura ndo vaenda kuMbombera akumbombera ndokwa kune mafaro ese ndokwairaswa mabhachi ndokwaipichuka ndaraguma uruka itaimushe amdara inosendi makoni ndokamba kuti Sara ugari wanga uri kupi mugore racherero. Right. Ndakazotaura zvakareka nemwana wa John Chibadura anonzi Yesimba
pavakomana vari kuimba mazuva apa ari kushaura mwana waJohn Chibadura ndakamboita hurukuro naye zvakareka pamusoro pababa wake. Ya kutaura chokwadi apapa ndakutaura chokwadi ndini inini ndini ndimutara noti vaingoita mukoma nana mutara sandimti baba wedu isusu ati mutara isusu kudaita tikuita so mutara sheba ndo akazora kune kamwe kamukomana futi kuno kanoridza futi kari kungoridza biti ya mutara wenyu asi kane hendi yetembo uyai mukanzwe mukatore ndo laki popa takanosangana na Laki Tembo manje kwachinyani ndotaona Laki Tembo ndotangu fariro hendi yake ndoda mutoro vauya kugroup naitofarirawo futi kuita se kuuya kugroup Simba Chinyani uya akuridza matrams kwa progress ndiyanga ari drama wedu ndiyakatidzira drum Simba Chinyani saka takazopractice uku takaseshena tova tazoenda kunoita final rehearsal manje tiri kuti TZ naChinyani mutara Chinyani ndiyaizoti batsira zvimwe zvinhu zvangasati takuzivawo nguva yacho tichitoita chigadzisa producer achiuya Mabaleka achiuya kusession achidzokera achiuya kusession achidzokera tinge takaita 2 weeks kuTZ taita camping ye 2 weeks chiva taenda kurekodi yemakatiraira 2002 June 2002 popa tikapinda mustudio right yange group range rakamira sei vakomana kuti vanga varipo vairidza group pakapana Laki Tembo airidza lead Jeremiah Mukondo airidza rhythm kuti pesa irizwa na ainzi Lucky Mushawarara asi akashaya mai manje apo kozoti madrums pairizwa na Simba Chinyani mpano wangu Simba Chinyani mavocals ndini ndakana ndotongoita lead vocals vese vanogona hapana asingagone kuimba kutimu kwedu but ndini ndakaita lead vocals and most of all isusu hatidi kuita zvinhu zvinovhiringidza kana kuti kushow kana kuti parecording inini ndini ndoita mavocals lead vocals acho ndoita lead vocals uyu mukoma wangu knowledge naJohn vanoita backing vocals kuitira kuti and staff yedu inenge yakabatana makanzokana mavoice edu akaita sei akadaro and ndofunga izvinozvo zvakuita zvichimachiwa nekufamba kwenguva tuma experience tunowanikwawo mukati mukufamba mukuita basa zvekuti pane album imwe yatikugadzira ndofunga vachaona chi mushanduko ndobva maruva album rekutanga reko vakomana ava vakanzwa kuti vafanira vapinda mustudio pavakanzwa vafanira vapinda mustudio vakatozonzwa ya album kuti yapinda mustudio vobva vakazombinga vadzikira stereo vamwe vakomana vanga vakuda kuuya kupi kunoko ende vamwe vacho vaitouya vakazvitambira sei wozi kuka kuna na Rodrick Chemdara ndo masenior members ka vakazvitambira sei Rod ndiye senior member noti Tembo chaicho ndirod naLazi naLazarus wangachitaura kuti foromano anonzi Lazarus ndo Tembo brothers chaicho vamwe vacho vese andingati Tembo na vakazvitambira sei ndisingazive zvangu handina uzenge ndauda kuconcentrata nekutarisa kuti vakomana vachaita sei kana kuti vari kuzvitambira sei kana kuti sei noti takata kutoconcentratawo nepath yedu yanga takutotorawo noti tatatozoona kuti vanhu vasina basa nesu vasina basa vasina kana shungu nezvatikuita right John Chibadura and Tembo Brothers imimi vana vacho maakuuya maakunzi Chibadura Brothers zvafamba sei zita iri tara chokwadi zvakachinjwa munhu akaita program ndi producer wedu Mabaleka ndo akaisa zita reChibadura Brothers but kuona kwangu inini ndakaona kunge aida kutengesa music kutira kuti ava vari kushandisa Tembo Brothers futi vatengese music yedu futi ichiita
ichitengeseka although yanga ri business strategy yavo yekukambani ikoko but vanga vachitoti vhiringidzwa kuti isusu kurimwe site kuitira kuti noti vanhu vakawanda vanenge chibadura brothers anongotaura kuti iye ndiwe kwachibadura but chibadura bhendi rachibadura rainzi John Chibadura and the Temple Brothers. Saka Temple Brothers aenda kupi. So pauzonzwika kuti kune Roderick Chimdara and the Temple Brothers. Kuno kuchibadura brothers. Simba chibadura and chibadura brothers. Saka uku kwanga kuri kuita kwa producer ne recording company yedu. Kwanga suri kuda kwedu isusu. Mazona. Saka isusu zvifambe zvese. Zvifambe zvese vachitengesa kwachitengesa. But I advantage kwa vari but isusu yanga iriyo futi disadvantage mchana kwatiri nokuti vanhu odzo takazongo pezuro kuti vanhu vaizongotera nekuti vaingonyatsoziva kuti Chibadura Brothers ndo vana vacho mapanzo akapo right. Ndapadira ipapo kuti ataura iye kuti kwa Shepherd Chinyani pakashaya John Chibadura akashedzera vafana vakuda kupinda mumagitare kuti kune kamwe kamukomana kari kunoko kane hendi yamudhara wenchaichaiyo right. Achibvira yeka mukomana anonzi Lucky Temple. Vazhinji vaikadzika vachiti ko Lucky Temple ihama here yaJohn Chibadura nokuti John Chibadura anonzi John Nyamkoko ko Lucky Temple azopinda sei apa. Vanhu vaifungidzira kuti Lucky Temple naJohn Chibadura nemaroera aita gitare Lucky Temple maroera anoita gitare racho vanhu vakafungidzira kuti dzimwe dzenguva vane ukama. Asi apa ndiri kuona kunge Simba haana kupatsanangura kuti dai anyatsokupatsangura ipapa dai ngeri hama yavo Simba dai ataura kuti bamunini. Asi apa haana kubvira atsanangura kuti bamunini. Haana kuziziva here kuti ndibamunini wake. Ichokwadi here kuti ndibamunini wake. Ipapo panonetsa manje ipapo because yavanga vari bamunini wavo kana iye John Chibadura angadai akataura achiri mupenyu kuti ndine munin'ina wangu anonzi Lucky Temple but haana kumbozvibvira azvitaura izvozvo. Asi Lucky Temple iko zvinezve akunyuka John Chibadura asisipo achizviti iye munin'ina waJohn Chibadura chaiye ameno regai timbodzwa panapa. Kutaura chokwadi apapa ndakutaura chokwadi ndini. Inini ndi the original hama cheche baba wa John na baba wangu kama wao mkoma ni mningina. Zvototi kana mkazi wa John Chibadura che haziwe kwa akaberekerwa Chibadura kana vana vake haziwe kwa akaberekerwa Chibadura. Chibadura akaberekerwa kuno kumusha uno zvototi kutova ne bururu dzebaba akatotamba nadzo. Baba wa John na baba wangu ndi mkoma ni mningina. Star rake cheche rep chitupa chibva kuno anonzi Joao Tembo. Rekuzoti John Chibadura nerekutamba rekuzoti John Nyamkokoko anyamkokoko I think ndo vakatoresa chitupa Chibadura because kwedu kumusha kuno hatina sene ya Nyamkokoko. Zita rao repachitupa chekuno kuMozambique ainzi Joao Tembo. Saka kubvira nhasi vanhu vese munofanira kuzoti muchakabvu John Chibadura neni ndi mkoma nemuning'ina. Baba wake ni babangu, baba wake ndio mkuru, babangu ndo adiki. Soti kana munhu anoziva Chibadura akamona live kana katona nini I think hatina kumbosiyana. National FM yava Makadi Team National FM Dini Q Shine Magaterera nepenyuro inotererwa nedzimwe nepenyuro ZBC National FM Tisuti nechimuti. Nai baba vanhamo kozva munoti mukatambira mari hamuye kumba munofunga kuti ndinojeko pamba pano nevana. Manamo sure kusauya kumba overtime sorry mukadzi wangu. Iye zvino zvatonyanya ini ndichaenda hangu kuvabereki vangu. Dzisisa manamo mukadzi wangu please.
right mapanzo kapo kam Lucky Tembo achoti kutaura chokwadi Lucky wakuzotaura nhasi kuti kutaura chokwadi ndini baba waJohn Chibadura nebaba wangu asi kuno kuLucky anga singambotauri izvozvo rimwe gore ndasangana naLucky kudziwa resekwa ndoda kumuinterview ndaida kumubvunza ipapo ndakaona Lucky achinzvenga wakutaura aiwa Lucky yazobuda pachena plus dai vana kwaChibadura dai wanga uri munin'ina waJohn iwewe zvaingoratidza zvega kuti aiwa izvo zvokuti anzi makafanana ndebvu idzo kana kuti aiwa hazvina basa izvozvo vanhu vanogona kungofanana anditika right mukoma Saini Simba naiwoka ndeumwe wevaimbi vemuno munyika yeZimbabwe vane maonero avaitawo zvekare John Chibadura bass guitarist anga asingaridze zvinhu zviri difficult kana kuti zviri complicated handiti manzwa apaka kanzizo Tembo was not a bass guitarist anga asingaridze zvinhu zviri difficult kana kuti zviri complicated sezvaita John Chibadura zvazvokutanza achirova maoctaves aya hazvisi nyore zvina Tembo manje strength yake he was a melody genius Tembo aingorova tumalines turi simple but turi catchy turi very simple Tembo was one of the most simplest guitarist Tembo angasingarise zvinhu very simple achiimba okurova ine mamelodies evoice rake achipedza okurovera tuma lead twake very simple very simple and on point so vakatosiyana ukatasa Tembo ma-guitarist chavanokudza no, he was not a guitarist okuti anotyisa because the simplicity but that was his strength. John was in his own league. amanzwa kapo amuraterere kutanza aiwaka Tembo anga ari simple akakasiyana naJohn airidza zvinhu zviri too complicated zvisina yazvoka regai tinzwe panapa mumwe akamboshanda nana John Chibadura kwavaitsikisira mumanzi yavo ngoma Stanley Ruziwa. Ini ndoitwa Stanley Ruziwa ndo zita rangu ikoko kuGrammar ZMC. Ndaishanda tongoti ndiri andaiwa nana Mr. Nyamondera nana Mr. Chivhori ndaishanda directly zvangu navo asi inini ndaita yatinoti A&R ndiye munhu anenge achidhila nemaartist mustudio nekumba nekumaketwa kwemusic yawo tongoti everything to do naartist kana apedza kurekodha uyezve asati apinda mustudio ndo yaive role yangu ndo role yaartist and repertoire iyoyo yekuti ndiwo nonotsvagana futi nemaartist uko moronga kuti vauye kustudio ndokunge maona kuti anokodzera kuya kustudio anditika producer vorekodha weta zvese and then takuchipinda futi mufezi yemarketing yemusic tapedza izvozvo kana artist aitawo maproblemu kumba uko ndo zvimwe zvataimhanya nazvo kana kuri kuti it's a family problem nyangwe chinyi ndo zvataimhanya nazvo nyangwe akauyawo kuno ndindenge ndiri the front person pakambani wekuti nditaure naye tonzisa kuti zviri kufamba sei ndo yaningati yanga iri role yangu iyoyo ende chimwe chekuziva about Chibadura ndongamurangarira kuti nguva idzodzo ndiye muimbi aienda kunana UK kaChibadura vachiuya vakarova majinzi nezvimwe zvakanaka and so on but kuti understand kuti mari yaifamba sei chaizvoka apa pakaoma hatimbodi kunyeperana ipapapo nyangwe mukabvunza vakomana veTembo Brothers chaivo mari vaibata Chibadura aibata mari but kuti yaizospendiwa sei he was one of my big collectors chaivo pamaroyalties emasales handitika kwete ekuairplay kwaizovawo ekuairplay but kumasales chaiko he was a big collector emaroyalties kuZMC
adzoka kuno akadzoka achichema nekambani Chibadura, right, akabatsirwa. But at the same time Chibadura haana kutaura kuti imba yake uko yaita sei yakutorwa nezvikwereti. Imba yakatorwa Chibadura asina kumboudza kambani. Kambani kazoziva kuti imba yaChibadura yatorwa, Chibadura aita sei angatova serious pastage yakutoti hapasina zvekuita, right. Akauya Chibadura akasvika akachema uko, but zvikwereti zvake zvakawandisa. Maroyalties aipuhwa Chibadura, asi kuti mari aidya mari zviri serious, and he was a very big spender pamari munhu anonzi Chibadura iye. Ndimukoma Stenawo vaishanda naye kwavairekodhera ikoko hanzi haiwa kuparadza mari vaiparadza chose, right. Regai tinzopanawa kubva kuna Mushakabvu Kenel Columbus Makumbe, Mushakabvu Columbus Makumbe vachitiudzaiwo kuti vakamanija John Chibadura sei vakazosiyana naye. Takazosuduruka paitwa zveMozambique nokuti John akanga akuona kuti mapromota ekuMozambique umwe musi ndo zvinoita sei zviri kumuitira, vanga vane shuga mukano. Ndo pandakatanga kuita sei kureva here kuti anga kukanganwa kwakabva. Plus imwe chakazoita kuti ndisudurukeka, akazondigona paakazenga adzinga vakomana vairava Charles Ruishi, Elizabeth naBata Sandriao, ndopatakaburana zvachose. Nekuti maizoti ndo musana webhendi, ndo musana wetembo. Ndinotarisa kuti akamboda kunotora macheso kuti aridze bhesi. Andidika ndaivepo macheso anga ari kupi? Akanga ari kukema, wasiti kema here, anga ari kwa Zakaria. Zakaria akateera fuming achiti umuda kuedza kuita sei. But John akanga achitadza kuona takazogara naye pasi kuti uri kuona bhesi ranhingira time Charles Banzi raRuishi tabva naro kure mustudio, ndimakana papi zvapo maakupindirana zvekuti hazvina kana mustudio they were not wasting time naBanzi akana anga iri kete akanga iri kete pakete apai waste kwa time andiri saka yakabvada unotora ainakidzwa. Akatombonotora umwe ainzi akanga abva kwaLena Dembo ainzi Charles Kamunzwa kuti azoridza rhythm. Vamwe vainonhonga aimbononhonga asi ndotozochama kuti vadzokere. Kuti uri kuuraya combination, kuda kuuraya combination kwaive kutochama. So imimi makapedzerana sei, makangosuduruka, makangonyarara here kuti makamutaura kuti no, tikataurirana mainstruments akambo attachwa ndikambobhadhara andinoona vakapama ndopandakati kaiwa izvi hazvichashanda kaizvi, ndopandatoona kuti vakomana vangu vaenda handisi iye wakungoita zvinhu zvisanzwisisike. Mazuva ake chaiwo akunopedza handisi munhu akanga akupuhwa mari dzemashows asingaende, ndoita basa rekunorifanda mari idzodzo. Maakutora kune imwe homwe idzi dzakauya dzemashows idzi kwadzakaenda kwacho hamusikuziva. Hamuchasiya kwadzakaenda, maakuita basa rekungonorifanda uko, basa risina kuitwa. kuona kuti munhu angapinde pai. Iye chii chaimutadzisa kuenda ndabasa? John zvinhu zvakangoenda zvidai akanga ane stress. Mozambique handizivi zvakaitika kuMozambique, but pane zvakaitika zvatisingagoni kutsanangura. Kune zvakaitika kuMozambique hazvitsanangurike. Hatizvisei zvakadi zvakadaro. John anga ari rafu. John anga ari rafu ende aikusiya panguva yakaipa. Ainaive neutsinye isipendera kana asinga aina kuda nauye ainzarika mukaidzi baba kagara kwasika kamudhara ni Jerry akwene Jerry pane kamwe kakazouya after Jerry kachuko akaigara kwasika ndikako iwe kakatanga achisenza panyamutamba. Ukaisenza panyamutamba? Kamba kazoburizwa basa panyamutamba. Ndobva John akagirepo John akagirepo elaina program ikako. Umai was so cruel John zvokuti baraka anga kandiwanawo was in the conditions. That guy was cruel. Do you know zvaita kwamuri? Aipfeka face high court. Because I'm mutangi.
kana mapedza kuita mari ya mane mari aenda kwazitika bye andita aita mari aenda Africa face ayikuti akuendera akutiza zvarondo yatandika indotora mari dzangu ndokupai nonyara noti John uyapana iwe uyapana toda mabhuku December ane mabhuku auyapana because December aigara across the road andaigara pamberi perodha vadini service chamba chaminoya aiwa mabhuku ndaona iyi mari vana havana kuwana mari John tiri kuita sei ende mari yaJohn zhinji chamamusingazivi yaibiwa naminorage ndo patakafira ipapo nokuti vana poma yaivana imi maiuraiwa bcause vanhu vakanga vari papero yekutemple brothers my knowledge vanga vane 4 pay mukadzi uya wekukambusuma pakambusuma hotero ya aive nepay Sekai anga ine pay Matuve anga ine pay ningi uyu Tracy anga ine pay Tracy ndiwe para ipa kuiri dzukiri Tracy katsuka kusengereza kaigara kaifamba nembavha ndikakuyo ukampinza uya ukampinza ukampinza umaziso uya yakazoya later alright because vakadzi vacho zvavaita vaiexploita chibalance chani chaJohn John anga asina kuchenjera chikoro ndo chakakosta John life anga asina kungwana saka vakadzi vemutaundi vaitora advantage yake ngaitozopindira okay tell me mukadzi weku Sekai akanororwa pfuma haasi weku anyway Sekai agara vabereki vake naSekai vaigara musame line naJohn munachisve mamwene ya across the road apo mpashwa muri kunzwa here ngatinyatsokubata mazwi munhu kana achiita mukurumbira anosumuka nepapi munhu kana achidonha anodonhera papi izvi hazvisi kudzidzisa kuvaimbi chete chero nekunesisu vateereri tofanira kuwanawo chikoro pakadai sava inzwai vanhu vanga vari papero rebhendi kokuzotiwo varidzi vebhendi vacho wakomana vacho vanozowanei pakadai so apa ndo pazonzi namukoma Simba saini kwanzi mismanagement. Nyaya yachibadura hatisi kuti fodya nedoro kana pachinzi mismanagement yekuti uri kubhadharwa mashows ekunana Mozambique uko hadzisi mari dzekutamba panguva iyoyo ari kuita madouble bookings ari kutadza unoridza uko ozodzokera nemamba promoters ikoko vaya vakamupa mari before vakamumirira ikoko kuZimbabwe kwacho anga ane maoverdraft kuZMC kwacho kuti aigara achitora mari ikoko mari airarama life yekuti mari yanga isingamukwanire John and kuZimbabwe kwacho pressure ndo yacho yakamuclouda kuti asaone zvakakosha zvacho zvaifanira kunge achidhila nazvo because John anga asina zvake haitokutorerai mukadzi makatarisa sotobuda uenda John is one person anga asina kuti anzi anozoita vanhu vasingaonayo waakwete John. hanzi zvinhu zvazvikachafambi zvakanaka namukoma Steny mukarangarira Chibadura before his demise pane angaita tour yeku-UK handitika ndopa akauya after ndokupa aita yeku-Mozambique paakaenda ku-UK ipapo zvinhu zvava zvakatotanga kubhenda kudhara but vanhu vaisazviziva muri kuona but iye nemaband member vaitoziva kuti things are not okay because anga atanga game yekunzvenga maband member kana papa mapayments emaroyalties and so on ndonga achitira kubalansisa the lifestyle yaita se yairarama yacho iyo but ndo zvakazosvika
pakutozozvimba zvacho izvo to the extent yekutotiwo mabaleka akaguma kutoprotectawo maband member acho again from Chibadura, but Chibadura murangarira again kuti he was a powerful man. He was so powerful zvekutoti you know how it is muindustry kakuti the bigger you are the more voice rako iroro ndo zvazviri Chibadura, but ningi dzake aiita in secret. Right him. Amanza pa mkoma steni. Anzi zvimwe zvacho zvizhinji aita secret. Chero muri yake singazvizive. Akuzongona zvinhu zvakuzongoiti. Right. Aregeti zvepana paka. Kuti pazvinhu pazvanga zvadhakwa kuna John Chibadura. Adzimai kana mai knowledge. Vanga varwa pasi. Ichokwadi here ndakavabvunza mai knowledge. Nelia David. Zvimwe zvinotaurwa nevanhu manyepo. Vamwe vanotaura kuti kwanzizo pakazoshaya John Chibadura anga kugara ega, mudzimai vanga vatosiyana kare namaisima. Sina muramba nezvo. Tiri pamwe chete ngaparufundi ndakatozo ndinaye kuparinyatwa zvikaparadziki ashai kuparinyatwa kazotuma ndikapa phone number manesi wakazofonera vanhu kuZTMC kuudza nyika yose wanzi John Chibadura ashai. Inini ndakatadza atina maza shamari. Inini ndakatadza panete mwangu wa matangu moyo mchana wakaiba. Panete mwangu wa matangu moyo mchana wakashota atina maza shamari. Inini ndakatadza atina maza shamari. Inini ndakatadza That's right. 13 minutes to 11 ndongo hapa nichalomemuka. National driver rap soma takabata Norondo yake John Chibadura mshakapo. Right. Ndakazoita umanza zvakare yekubvunza amai va Richard vanova ndo vane first born ya John Chibadura amai va Richard. Ndakasangana ukadoma kwari kusanyati. Kuti vakabva sei kuchitungwisa. John Chibadura akatama sei kubva muchitungwisa. Kubva kuchitungwisa uku ndakanza kuti anzi vakanga vane chikwereti. Ndio matauriro zvakaitwa. Ndobva imba yatorewa. Zvikanzi mari dzevanhu dzamusina kubhadhara imba yakutoenda mumaoko mevanhu yotengesewa. Abhadhara zvikwereti. Yobhadhara zvikwereti. Ndopa kutama kwakaita John akanotsvaga imba yekuroja kupi kuMarabhwa, kuNew Marabhwa. Ndobva anogara ikokuyo. Saka pakunetsana kwake naamai knowledge apo nekurwara kwangachita because vamwe vakadzi vakaonawo murume kuti ari kurwara haana keya naye asisina basa naye ngoti pamwe watogumira ipa paupenyu hwake ndobva amai knowledge vatosumuka vakaenda kupi kumusha kwavo vachisiya murume achirwara. Afa kudai John vakaungana kupi kumusha kwemukadzi zvikatoda kuti achemerwe kuno kudomboshawa kana ndimi angachemerwe kumba kwaambuya. Zvikanzi John achemerwe kuno. Saka vamwe manje vakuru akatikana. John haangane kuchemerwa kumba kwaambuya. Iye angane pake paaigara. Kana kudai kuri kumusha kwababa vake kana kwemuning'ina zvainzika. Kwete kuti kwaambuya. Azviite kuti John mutumbi wake uende ikoko. John achatochemewa ari pano. Ndopa akachemerwa kuMarabhwa. Asi manzwa amai knowledge vachizviramba kuti ayo John akafa ndinaye tinobva tambosiyana. Right. Amero. Isiso chedu kungozvipakura kwamuri ndi muchazvisa pachikero kuona kuti zviri kutaurika pachokwadi ndechipi apa. Right, Simba ndakazomubvunzawo zvakati makabva sei kuchitungwisa. Kuchitungwisa mabvira takaita kuchitungwisa ndekuti pane maconflicts akaitika but inini semwana mudiki ndasingazivi kuti chikuita sei chikutora nzvimbo asi pane kusanzwisisana kwakaitika and then mudhara pakati tikubva zvanga zviri kubva kuchitungwisa kuti nyaya dzacho wakwanisa kuzodhila nadzo tisikuita sei
musingazviona imi vana musingazviona kutoti kana kuti kudhile nenyaya dzacho nevanhu vacho ikoko tiri samwe anga ari maconflicts ndisingaziye zvinhu zvakawanda zvacho zvaiitika inini nachiri mupana asingazoti chichikuiti tova mazongobva kuyekwe tobva tazongobva tova taenda kumaubra yanga achiita rentupai imba yekumaubra saka yanga iri munani pana bani kumaubra muna musasa waikangano kakare noti nachiri mupana time yacho handina kumbozivisa kana yanga iri rentupai aitorenda nekuti akwanise kutenga ikoko and then uku kwanga achitraya kuti ende nyaya yacho haina kumbopera futi zviri concrete kuchitungisa noti pane mamwe mapepers asina kusaina but isusu sevana pazvakasiyirwa nepawakasiyira hatipazivi ende kuti tiite follow up ndoshaya kuti unotangira papi follow up yacho mazviona manje saka takabva tangoziva zvakaita zvakadaro and then as time goes on tita mama ukaita maideas awe kuti rega vake uku stand so that kuti zvinhu zvingoita ustepo vakavaka kustand and then ndiko kwatiri so which means asi kustand ndiko tongoti ndokumusha kwedu kuna mai isusu tinombobudawo tombogarawo muri kwese kwese muri kwese but otherwise kana takuda kusangana semhuri kudombo shavo so zvichireva kuti pamakazobva kumaubra makazoenda kudombo shavo zvichireva kuti mundara vakashaya muchigara kupi kumaubra saka nyaya yekutizo pakashaya mundara amai namundara vanga vaseparata ichokwadi ndingati kuseparata separata ndingati kuseparata research yanga iri nyaya vaitongonesa nawo nenyaya yeningiriniyo vaida kuzivawo kuti zviri kufamba sei panhau yemba and so forth saka ndokunetsana kwavaita kwaingoita but kwete kunetsana kwekuti zvimwe zviri serious zvimwe zvacho zvekuti vanhu havachaonani aiwa kana vaitorwara vaitogara variko kumba anditika vachidzokera zvavo kunoti ivo mama shungu dzavo dzanga dziri paimba yavo kuti imba yangu yacho zviri kufamba sei saka ndo maconflicts avaita se avairwidzana ipapo saka uyu manje kuti aburitse kuti zviri kufamba sei haasi kuburitsa ndopawaipesana manje maybe zvainetsa here kuti vataure kana kuti wazodaiso handaiziva zvangu aiwa saka ameno mapanzwawo sei papa pataurwa nasimba apa right regai tinzwe panapa kubva kuna mukoma Steny. By the way vanhu vazhinji panomboita makakatana vanhu vachitanzi muimbi akatanga kuwana imba kutenga imba kuchitungwiza ndiJohn Chibadura ndosaka akanzi Mr Chitungwiza handizoba muimbi akatanga kuwana imba ikoko ndiBata Sintrawo aidza neSungura Boys ndiye akatanga kuwana imba kuchitungwiza ikoko ekuzoti zvakare kuchizoterwa naMoses Marasha akaridza zvakare neSungura Boys kuchizoya yega John Chibadura imba yacho akatobatsirwa futi kutengerwa nekambani futi ZMC kuti akwanise kuwana imba yacho iyoyo right. Regai tinzwe mukoma Steny panhau yemba right. Panhau yaChibadura ndichataura sekuziva kwangu Mabaleka hapana mari yemaloya asina kusvitsa toti yakapuwa akasasvitsa asi chakaitika ndechekuti Chibadura kuningirikina property yake kutanga kupera kwayakaitaka zvakaita gradually bichana asi Chibadura now because he was a big guy zvinhu zvake aita ega even the family yaisaziva zviri kuitika asi Chibadura again aiwe munhu aizogona kuyotaura kuti zvakamira so iye maybe achitaura zvisizvo asi chakaitika ndechekuti I remember at one time akaenda kuMozambique ipapo ndovunga angatovawo nezvikwereti futi asvika kuya ningi ma-instruments ake ndokubva abatwa ikoko paakadzoka
aitsvaga mari yekuti anotora mainstruments acho ikoko right, and then at the same time isu vanhu taingoziva nayo mainstruments yoti abatwa mainstruments achibadura uku imba inenge yangato hameno madhiri anga akutoita kudara yakutorwawo nenhau dzezvikwereto whatever, but zvinozonzi akangoitengesa o aida kuvhara zvikwereti here kana kuti anga nechikwereti nemunhu wacho. Chokwadi chacho haana kumbobvira audza munhu, nyangwe mhuri yakazoziva kuti imba yakatengeswa well after, muri kuonaka zvokutoti pavaitoti tinemba tine chii ndopavazonzwa kuti nono imba haisisiri yenyu. Muri kuonaka munhu anga ari secretive but anga asisina mari sezvaifungirwa nevanhu. Ndo dambudziko rakaitika pana Chibadura, anga asisina mari sezvaifungirwa nevanhu. Saka to bail him out chaiwe chinhu chaitonetsa futi, because ZMC yanga yamupa mari yamupa and sezvamoziya mari dzeZMC dzinenge dzichiatachwa kumaroyalty or mafuture earnings ako handitika. Saka munoprojectawo moona kuti mari yatapa munhu uyu zvichatitorera nguva yakaita sei kuita sei kurecover, because Chibadura ingoti akaita problem omhanya kuZMC zveshuwa mari aipuwa, but regarding iyemba yake haana kumboinvolva vanhu kana iyo ZMC yakazotoziya later kuti imba yakaita sei yakatotengeswa, of which dai Mabaleka achitoti dai takaziva okay imba isina kuita sei isina kutengeswa, takatsvaga way yekuti imba iyi mhuri sarayo nemba iye kana anga asikachaida, and then munhu kana chachiri chikwereti o chinyi kambani yobhadhara, because imba chinhu chinokosha maningi. Muri kupaonaka asi kambani yakazotoziya when the damage was done, reversary yanga isikachakwanisika ipapo. So Mabaleka na Chibadura, Mabaleka anabudirwa pachokwadi panyaya iyoyo. Muri kuonaka asi iye Chibadura almost now every now and again aitowa kuZMC kuti pochita senge ZMC ndo yaane problem, and yet ZMC yanga isina problem. I remember very well kuti Mabaleka handino kwakuna Mtizwa futika, Mabaleka naMtizwa vaiguma vatoti Steni Chibadura ari kuuya, saka iwewe chidhila naye ndo uchati chakati vakuona kuti ivo vakamurambira futi zoita senge kambani yakaipa and so on, because manewspaper anenge akatomirawo kuti ataure. Saka indaizotoplayawo pati yekuti madhara hapo maybe mukazoya ndichavaudza hangu zvamataura and so on, zvakadaro but nyaya yake yemaproperties ake Chibadura was so secretive, but mukabvunza vanomuziva even maband member ake Chibadura airova mari zviri serious. Vaiti hotel after hotel ndokupera kwaita mari dzake. Pari kunzwika ipapo right, regai tinzwe kubva kuna madam Amaisimba kuti zvakafamba sei panyaya yedheni. Ita tinemba kuchitongeza muzengeza 2 pa 29 chisvo zengeza 2 iri kuembeyo zvakaitika zvacho imba yacho yakatengeswa kasiye muridzi wacho haana kudya kana evening send mwana nyaya yacho yakatokurisa kuti uitsanangure inorwadza. Andina kudya dhora yendayo yandakadya dhora ndaiti yakatengeswa tikadya mari takazongoona vanhu vakuuya zvikantaura sonaii ndikati ameririra nhau imba iyoyo ndiyani zvikanza titangodzimba kutengeswa nabhuti wewe ndikati bhuti vangu vapi
Alikuwainzi Uncle Joshua India. Hapo John ndokanga todzika kubva kuLondon. Ane mapounds aka. Nokuti zvinotaurwa nevanhukadzi John anga akafachiita sei. Musanyepere. Pakazoenda nogara uko anga akuda kutotenga imba iko. Muna Musasa. Aitoroja ipapo rent to buy. Ndozvakaitika ipapo. Saka paakazofa ini ndikati handizvigoni. Kune mari yemusabva pandina kwandinoshanda. Saka zviri nani hangu ndiende kupikusha kwedu nemhuri yangu. Ndopandakazotanga kugara nana sekuru. Ndikatozoendawo kwana South Africa ndikadzoka. Ndikasvikawo ndikatenga stendi yangu ndikavaka nemari yaJohn. Zvikakunya nhasi ndiri pa. Tine imwe kuti stendi yatakapiwa nehurumende iriko kuWaterfalls. Ndakatovaka. Dzine dzaipiwa vaimbi. Ndakapiwa ndinai. Iko kuchitungisa kwacho Dhagi ndiye akakonzeresa. Kune stendi yatakapiwa kuti kuchitungisa. Dhagi ndokutora manje stendi namba yacho. Achida kuita sei? Nani ndakatotengesa stendi yacho. Ndokuiriga stendi namba yacho. Ndokuenda kwaSapuritendi tinatumirwa mapepasi. Kusvika kutsvaga munhu. Mavanzo akapoka vachitsanangura kuti chokwadi imba yakazvakarwadza kuti imba ndiani amirira kuti imba itengeswe vakabatikana. Asi ndakazoita imwe visit yechipiri yandakazoitepo nzee zvakataurika. Imba yekuchitungwiza zvayakaitika vanga vachiita rent to buy kuMabra. Saka vakaitengesa vachida unotenga kuMabra imba. Saka vangaita rent to buy. Paaitengesa imba yekuchitungwiza mamuri mese here? Nandiripo. Muchitowirirana? Masimba. Taiwirirana. Saka ini ndinazotaiwa handizvikwanise sirega ndonotsvaga kudomboshawa stand ndovaka ikoko. Handasouya kunozotenga stand nekuvaka. Kunoka ndimakazovaka vatisiya? Sei musina kuifunga pfungwa iyoyo muchiri mese? Kuita sei? Kuti baba mwana andi kudomboshawa totsvaga pakugara. Isu tanga tinapo pekugara isu. Haiwa nzvimbo yekugara taatinayo. Taatigara kuna 49 muna Musasa kuMabra ndokwataigara. Saka pakazoshaya John munoziva dzimba dzemumasabhabhu dzinodhura. Ndobva ndaona kuti handizokwanisa mukana wokuti ndibhadhare mari yacho. Plus vana vanga vachiri vadiki vachada kuenda kuchikoro. Ndobva ndati zviri nani ndoenda unotenga kupi kwakareruka kudombosha. Ndobva ndasvika kutenga kuno nekuvaka uko vana vangu vachienda kuchikoro. Indi chokwadi vana vavo vakanyatsokuenda kuchikoro vakapedza maform 4 zokutoti pane chikomana chakatoenda kuuniversity chikarova degree racho kuuniversity. Uyezve takanganwe takarasikirwa zvakare kane mwana waChibadura. Mazuva apindawo mwedzi yapinda iyo tinoti aiwaka tine urombo chose kumburi kwaChibadura ndokurasikirwa kwatakaita kani mwana wedu iyeyuka kwaari munya totazorora murugare. Ndo chikomana checho chakaenda chikasvika kuuniversity chakazi chacho dzingirana nemabhuku zveshuwa. Right. Simba kudzikira kwebasa ramudhara kwakona kwakatangira papi? Ndingangoti basa ramudhara kutsikira kwarakanga rakuita. Mudhara wangu inini paanga akuita kudzikira kwaakaita health problem yake ndo yakaita kuti basa rake ridzokere kumashure. Saka pakudzokera kumashure futi neimwe management imwe yacho imwe yanga kumboshanda nayo yanga yakuvhiringidza basa noti iye anga kusanyatsoona kuti zvinhu zvikuita kufamba sei, anga achikonzentrera nehealth yake. Alright. Ko mazuva aya avaenda ku-UK makore apa achikutondera? Inini ku-UK mudhara akatanga kuenda ku-UK haana ndichiri mudiki. Pamwe pacho pamwe ndichiri kutopfeka nepukeni. Nekuti mudhara akatanga kuenda
ma early 80s anditika kwenda UK and anga asingazopedza kana noti vaiti wakaenda UK anga asingapedze kana kuti 2-3 months kana 4-5 months anenge adzokera futi aigara aitongoenda frequently anditika asi makukurawo muchionawo aita akaenda overseas ndeipi shanduko yawaiona kuti mundara akaenda patrip ike zvakadai zvinoshanduka kana kuti mubasa kana kuti pamagariro enyu mumba semhuri ndisingazivo pamwe tongoti iperiod yacho ati tinoti pawakakurawo zvese zvinhu zvacho kana munyika medu zvinhu zvedu zvanga zviri right pavaienda shanduko yaiitika ndeyekuti vaivandudza zvinhu zvavo zvakanyanya fanike instrument anga asingade kunzwa poor sound ndofunga UK ndo pane instrument yese aishandisa mudhara yese yakabva kuUK zvinhu zvese aizvitenga UK nokuti aiwanzoshandisa Marshall kwamwe nemamwe ainzi machivo this type of instrument ma HK saka zvinhu zvakawanda aizvitora kuUK instrument yake yanga yakasimba zveshuwa marehearsals aiwanzoitira kupi marehearsals zvavaiita manje vaiti marehearsals erecording vaigona kuitira kana pamba muoffice make zvemadry guitars zvokuti vanogona kuisa maguitars nemakombo but no drums and so forth zvokuti vanotanga kuanalyza pachikumba asi overall rehearsal vaiitira kuoffice kwavo kubase kwavanenge vachibhesa mostly vaipracticera kwanyamutamba vakambopesa ikoko nekwachikwana kuyako seri ndo chikwana hotel vangwane ningirini ikoko kwavaipracticera nokuti zvinosiyana practice yerecording nepractice yedu yeshop zvinosiyana noti pashow tichabata zvinhu zvakati wandei tichabata stage work tichabata kuanalyze mavocals kuitira noti pane mamwe mamembers anenge asina kuimba parecording vanenge vachikwanisa kubata mamwe mavocals noti recording ndogona kuimba mavocals kana kuti ese saka pashow manje tenge mavocals aya anenge achinzi abude pashow vamwe vanhu anenge akutopracticeawo kuti akwanise kubata mavocals ayo saka masession avo vaitira ikoko kwanyamutamba kuningirini saka kumba kwavo kune office futi yanga iri kuebasa yanga iri kuoffice yebasa right manyorero ake nziyo mudhara aita sei kana akukomboza inini paaikomboza mudhara pamwe pacho mamusingatozoona kuti ari kukomboza nokuti tinogona takangotandara tisese but anenge ane gitari rake kana mulaunji takatogara mumasofa yanga akagara mumasofa imi muchitokonzesera nezvamukuita anenge ane bhuku rake achimboridzira pasi zvokuti mimi zvaanenge achiridza mune musingatomboziva kuti ari kuridzei kana kuti indaizvona nari mwana mudiki zvangu but isu taitoenda chida kutononesa pagitari papo nokuti ndandiri mudiki paaitaanenge ari busy ari busy taitoenda chinonesa but aitozowanawo nguva yekutapa newe wacho obvati chachimbondisiyawo ndiite basa zando zvanga aikomboza kwakati ndingati ini ndakamuona achitonyora kuti handitori serious ainyora zvake but waitozoona zvinhu zvatonyora pamwe pacho aikonotora kuti time iyo ndipo pandakanyora sungi mhanzo apo nasimba right reketinzwe kuna mudhara Makumbe kuatachwa kweproperty kuatachwa kweproperty mukuru here ndo zvakasanganisa kuti arasikirwe nemba yake yekuchitungwiza honguka ndizvozve ke saka arasikirwa nemba yekuchitungwiza akaita sei akaenda kunorenda kupi kumabro ndo here paaizenge akubatsirana naSimon Chimbeto hakusi kuti ndiSimon Chimbeto aimubatsira ikaka tese taingobatsira plus kurwara kwakanga kwaapoka John haana kutangira kurwara muno akatangira kuMozambique but kuti zvizonyatsoonekwa hatigona kuti zvitsanangure pane zvakaitika
So kureva kuti mazuva ake ekupedzisira anga akugara kumaopera. Yeah. And then imba iyo payakatachwa zvakabva zvangovharana zvakadaro. Zvakavharana minority ndobva vaenda kwavo kudomboshava. Yeah. Saka isteto munobvira here kuti kuenda kwekudomboshava kwakuri kupera kwewanano kwanti kupera kwokuti hatisina pekugara. Kwaya kuri kupera kwewanano kuyako. Kutoparadzana. Nekuda kwekuti azuya anga asina kurongeka. Zvemumba zvamaritsa hauzopinda amuka. Asi uyu akabva aenda kudomboshava uyu achienda kumaopera. Kureva kuti uyu anga akutorogara ega ari kumaopera. Ma-instruments anga ane ake anga akakwana. Motikari yekutakurisa ma-instruments dzangu zvi dzanga dziri dzenyu. Dziri dzangu. Kwete dzake iyayo. Iye yake anga inayo dzake dzekufamba nadzo. Dzekufamba nadzo. But yekutakura mudziyo yebasa aiziva kuti anadzoka. Asi instrument yanga iri yake. Yanga iri yake. Aizvo zvakaoma izvi. Aizvo zvinorwadza ndidangu kunyepa. Zvakaitika panyaya yekiti. Pane murume anonzi Fakira wekuMozambique. Akauya kumba kwedu kuchitungisa. Akahaya rori yeumwe mukadzi. Saka akasvikira mumba medu. Ndobva anyoresa madetails epamba pedu. Kusainirana zvese mapepa. Ndobva vatakura rori nekiti yeumwe munhu yavanga vahaya. Ndobva vaenda kunoita mashows avo kuMozambique. Havana kuenda naJohn, ranga riri rimwe band. Ndobva vanoita mashows havana kuzokwanisa kubhadhara mari. Vatadza kubhadhara mari. Vakauya uyu mukadzi uyu muridzi werori akabva auya kumba kwedu kuzosungisa John. Saka John anga asipo aenda kuLondon. Ndobva wangosvika anonzi anu wemakota. Ndobva wangosvika ndobva asvika wangosvika kutora kit nezvimwe zvinhu zvangu zvavakatotora zvakawanda property yangu. Ndobva vatora kudaro. Ndobva ndafonera kuLondon kuna John kuti zvinhu zvatorwa. Ndobva John anditumira mari. Ndobva ndapa Timon Mabaleka asati afa. Ndiye akaenda kunobhadhara. Abhadhara ndobva ati zvinhu roya wacho ndobva ati zvinhu zvenyu zvichadzoka bheki kumba. Kasi hazvina kuzokwanisa kuuya zvinhu zvedu. Isusu John paakazodzoka kubva kuLondon ndopati akazoenda kupi kuna roya uyu kunoti tauya tinoda zvinhu zvedu kiti yedu. Roya ndobva atiza. Mari akatora zvinhu akatora. Zvobva zvangurwa zvakadaro. Saka John akazoita sema. John akakasika kufa zvinhu zvedu zvisati zvabuda. Ramabare ekadai anga ari mupenyu aindipupurira kuti ndiye akanobhadhara mari yacho. Mapanzo akapo. Ko instrument rakaendepi? Nekuti ma-instruments aJohn mamwe akasiya kuMozambique. Saka dhagi munin'ina wacho ndiye akapiwa mari. Nzenda unotora mamwe magitari dhagi haana kukwanisa unotora zvikamukusha. Ini nangu pakasiwa nandisingapazivi. Instrument yakasara sei kuMozambique? Instrument magitari akasara pabhodha rekuMozambique. Ishamwari yavo. Saka vaitira kuti ndikawana nguva ndozodzokera ndonoita sei tonotora. Saka zvakazokundikana nerufu. Kuzoita kana mota yake pane umwe mukaradhi. Takatomuisa pabepa nyaya iyoyo. Umwe mukaradhi mota yakaenda kusepsi kugaraji. Saka John akabva angotanga kurwara ndobva ashaya. Saka kuzoti towana mota yakabva yangodisappear nakuwanika bhiya. Mukaradhi yakabva angorwa nemotikari. Yakabva angorwa nemoto. Hamuna kuzisa nyaya yacho kumapurisa? Ndakatoisa kuma-lawyers ikatomuedza kutsvagwa svika nanhasi kana mabhokisi acho ari kuma-lawyers kunasa. Nanhasi warawara. Tinozviziva kuti mimanzi yavo pandiri kutaura panapa mimanzi yavo iri kutengeswa. Muri kuwana here chauviri, muri kubatsirikana here amachibadura? Ndokubatsirika. Kasi
asi zvino zvinhu zvacho zvaakuoma kuti mari yacho yatinowanawo ishoma, zvinhu zvaakuomawo kuti mapirotsi akawandisa, saka unongowanawo kungoti ungobatsirikawo panguva iyoyo nekuti zvakatongooma pavaitsikisira mimhanzi munomboendawo here kumbonesawo sichemo kuti veduwe mbotiisiraiwo ruoko apa zvinenge zviri mbotomene? vanotaura kuti zvinhu zvacho zvakaoma zvisati zvaoma vaindibatsira ndidwinye pasitiona nhasi vanobatsira kasi kuti zvinhu zvacho zvaomera ivo vekampani nesu nekuti mapirotsi awanda. Imimi kana muchiri kutondera mibayiro yavakapiwa ndeipi kuburikidza nebasa ravo panguva yavo yekurarama? Ndikuona muno mune magold disk, ndikuona pane 7 single rakanzi urombo uroi rakawana gold disk, kozoti zvakare rinonzi onai rakawana zvakare gold disk, kozoti zvakare mombe yomai yakawana gold disk. Amadhiski akawanda aisvika mangani kana muchitondera? Aisvika noma 20. Pane mukombe wawakapiwa wekutenda basa ravo, vaifanira kunge uchiperekedzwa nemari yakawanda? Mari yacho hatina kutomuziva, takangopiwa mukombe chete, mari yakabva yangoshayi. Kasi isusu vanhu vakatifonera pakaburitswa mukombe iwowo vaiti panga pane mari, saka mari yacho hatina kuiwana. Zvichireva kuti mimi amaitambidzwa mukombe wacho, akatambira mukombe ndiani? Mwana. Zvichireva kuti amaitambira mukombe wacho nemari yacho yafanira kutambidzwa ipapo? Taifanira kutambidzwa ipapo, saka hatina kumboiwana mari yacho. Kune makadii kudzokera kune wacho kuti nai imi ndimi makatitambidza mukombe uyo panzi pane mari? Zvinhu zvacho zvaingonetsa izvi nekuti mwana wacho akatomhodzokera zvikashaya basa kune munhu wacho. Yeah, right. Kozoti umwe sawira wacho anonziye Madongonda landmine. Uye ana baba vekudzoserwa mari narinati dembo vachinzi aiwa handiridzi naJohn Chibadura ini. Akanditi iye ndakaenda kunoridza kuMozambique, ndobva ndahaya rori yemunhu muchitungwiza imomo kuti itakure kete, ndobva ndaita mwezi nerori yakuMozambique, ndobva ndati rori iyi ndo yakatanga kutungamira kuya kunoko kwai, ndobva payakasvika muridzi werori yakabva angobata rori yake nekiti yacho zvese kuti ndoda mari yangu yamaita mwedzi muinayo 60,000, kana iri muno muinondipa 60,000 pamwedzi. Chibadura ndobva asvika bva akati ndasvika ndibva ndabhadhara 15,000 bvapiwa rori iyo kiti yake, aibva ati bvaoirana kuti imwe yacho achabhadhara zvakati zvakati. Chibadura haana kubhadhara pamari iyeyo. Munhu iyoyo ndobva aendesa nyaya yekoti, maloya ndobva asvika kubata kiti. Chibadura bvatuma maroya vanobatawo kiti vayadzokera, maroya vanouya futi vanotora futi kiti yaya nekunoitengesa straight. Ari kutaura John zvikanzi zvabva ipapo wakabva wauya ndisipo pamba, inini ndisipa serumu yangu yanga yakakiwa, ndobva watora zvinhu zvese zvemumba kusiya kwe1 room chete pazvanotengeswa, ndobva wati mari haina kukwana bati akuda imba, ndopa akazobvako zvechopu chopu kuti imba yakaitengesa, kana kuti iye akabva ati imba yandiri kugara kuno kundikuita rent to buy, but aitoroja ngenyaya yechikwereti chaye chekutakura rori yekuenda kune chirungu, ndo chakamupedza John. Kubva ipapo akabva stress kuti zvokuti last time anga kutoshandisa kiti yaJivas, umwe ainzi Jivas wekuwaifiritu, because anga ine makiti akawanda, ndo kiti yanga kupota chihaya achiita mashozi, because Jivas wacho aimhenga ari injiniya wa, ndo maperero akaita John. Zvokuti zviya zvamunotaurwa kunzi dai Chibadura aripo, dei apapi, dei Lela Dembo apapi, dei Ninga apapi, munhu akafa muno muimbi muZimbabwe aine mbiri ndi James Chimombe. Wamwe wanotawawa wakatofa kana masales awo emarekodzi chavadzikira. Sei mukudaro? Chandinoti anga adzikira ndechekuti ngatimboti Leonard Dembo. Leonard Dembo last record yake yakarekodha inoona Baba Mudiki. Baba Mudiki asiri yakaimba ba.
yakaimbwa naPeter Mparoza atadza kupedza kurekodha. Peter Mparoza vampindira kuti nekuti dzimwe dzacho anga aimba vangoita kuti ibude album ibude idi varurekodha naye enzi RTP yokuti mukaona Peter Mparoza mukabvunza zvandiri kutaura zvaanokutaurirai. Saka ndachiti wanga wadzikira nyangwe kumashows kwacho chaiko outcome chaiwe sana John Wayaka yanga yasiyana nezvawaiita kudhara. Saka ndo pandinoti wanhu vasingazivi vanoti dai Chibadura aripo apapi dai system apapo but isusu tatiri mukati mazvo taizviona kuti apa asisi kuita zvaaita kana mari aiona munguva dzakanei zvasiyana nekuti hakuna chisingaperi. Saka mimi pana James chandinoti James akafa ari muhit. James akabudisa record yekuti Jemedza vangofa ikasara ichi zvisingaiti. Wamwana wakapisa nyama pamastovhu warutesa nyama zo wagocha ichichema Jemedza. Ndimgo Land Mind Madongonda all the way from Nyanga vari kupawo testimony yavo kuwirirana nekudyidzana kwavaita naJohn Chibadura. Life Innocent Makoni svikai zvenyu baba namu tingakubatsirei nachini. Makazosiyana sei naJohn Chibadura? Si pakatanga kupenda zvinhu inini patakaregera tichibva kuMozambique. Makaregerera shimi chichakaitika? Zvakaitika ndezvekuti ko taamuno tsano vakapiwa mari taakubva uko napromota chinzi iyi mari iyi ndo yemashows amuchazonouya kuno kumuchiridza muri kuti imimi maane nguva musati madzokera kumba saka mari iyi muzouya titasvika kuno isusu mari iyo vamwe hatina kuidi hamuna kuipiwa tochienda kuna vamakumbe makumbe varikuda vakomana zvinhu izvi hapana ini zvandingabatsirei nezvazvo maningi saka ini ndibva ndati kana zvakadaro mungoma makumbe ini ndaakusiya ini ndibva ndasiya. Makavasiya vachiendera mberi nebasa? Pane last tour yavakaenda kuUK. Mamusisipo ipapo ndandisisipo. Nzvimbo yenyu yakabva yatorwa nani? Handichazisipi kuti zvakasara zvichiitwawo sei ikoko. Now vaenda uko ndo pakazouya zvinhu zvashata manje. Vakaona zvinhu zvese kuno kumainstruments imba mota zvaitwa attached. Ava mhuri yakudombosha so ndo pakabva pasimuka stress ipapo. Ndo payakabva yasumukira ipapo zvekuti kana paakazofa it was a pity nekuda kwei isi munhu zvinoda kuti woita rufu wofa zvakadaro uine mudzimai wako mazviona. You see, noti kuti mudzimai wako uzongotaurira kunzi murume wako hakuchisina kunoko. Isusu vamwe vacho totozoudzwawo zvikanzi ndoti saka ndoenda kupi zvikanzi endai kuDoves. Ndokwamunomuonera iko? Ndokwamunomuonera iko. Asi mimi kurwara kwake kwese makaunzwa here? Ndakanzwa. Ndainzwa kunzi ari kurwara. Ari kubatikana? Timbonodongorerawo tichiona hazisi kuita. Asi mudzimai anga asisipo? Mudzimai apa hapasina. Paairwara ipapo aigara nani? Ini ndaingonomuonera paveranda. Kumba? Kumba kwacho. Kumaubhura kwacho kwaigara kwacho. Akagara paveranda. Tsano manje saka muri kuita sei? Nzi aiwa ndiri kurapwa. Ndiri kurapwa. Okay. Asi hapana mudzimai wamaiona aiuya papo? Handidi kunyepa. Kureva kuti amai Simba vanga vatove kudomboshawa? Amai Simba vanga vakudomboshawa nemhuri yavo. Kuratidza kuti zvakatopera? Yes. Hey. So zuva rekupedzisira chairo shoko rakauya sei kwamuri? Zvakaitika kwandiri ndakanzi Mbare imomo. Iwe tanzwa paredhiyo zvinzi John Chibadura akafa. Saka vari kuda kumuona vese. Uyai kupi? Kutown. kuDoves. Inini naadzimai vangu tikati handei.
shamwari takadya mari yechi yemurume takatambira mari yemurume uyu akambotichengeta vana vese tuwa vatinava imari yakabva kunani kune murume uyu hande shuwa vatatorana nemudzimai wangu vataenda paya vatasvika tazobva ipapo panga pakaita sei apa pakazara apa pakazara nemamusicians nevanhuwo zvavo vaiuyawo asi chokwadi here kuti vamwe vaita nzizvo pakaitwa kanzatu kuti rufu rwacho ruendeke ano inini chandinoziva inini ndechekuti ZMC yakabudisa mari John akavigwa ari mucoffin casket emhando yes yepamusoro paka service yake yakunge iri mhando yepamusoro pakaprovidwa transport yaitakura vanhu service yake pakaverengwa bhaibheri no tikutaura service yema ndikubvunza zvakaitika ipapo bhaibheri nekuti John Chibadura angariwe moeka pakatouya gure yanga iriti agure yakatouya ikatotakura ndiyo coffin isi tatati isusu titakure isusu zvikanzi ayo no kukwa chisavira chenyu makatamba nayo zvakatopera kwakapedzisira zvatakura zvabuda nekuseri kwevo zvaisa mucoffin vatasvika ikoko zvabudisa futi zvarova gure ipapo saka isusu tanga taakupi takachani asi wakavigwa zvakanaka aiwa kuvigwa akateverwa nemasaviro ake mafanzo kavo namukoma Innocent achingunotsanangura ipapo right John Shepherd Chinyani padamba rifira kupedzisira munoziva kuti kazhinji kacho kana ini ndichitaura dai nyika ichiteerera because ndotaura chokwadi chinenge chichibva pasi pemwoyo ende nechokwadi chezvandakaita ndichitaura hangu panyaya inonyanyondibata kundirwadza nyaya yemuimba nonzi John Chibadura ndingati pamazuva akaita mbiri yake akuenda kuti dzikirei Chibadura akarwara zvakazivikanwa nyika isa kuti Chibadura yakurwara but pamazuva ekurwara kwake ipapo takanga tisanyanyoonana but chakaitika ndechekuti ndakazongoshamisika nerimwe ramazuva pauya motikari yekukambani kwatairekodhera kwese kana kuti kwandichiri kurekodha ini namanje vachiti wewe toda kuti uyozobatsira Chibadura umubatsiri kuita album yake nyowani nokuti Chibadura kurwara kwaari kuita ari kunetsa achada kupinda mustudio first time ndakaramba vakadzoka futi kechipiri ndikaramba vakazoya kechitatu vakati no Chinyani kwakazoya producer udaiti recorder the late Timon Mabaleka vakati no kukambani kwakagarwa pasi vakati imi pana Chibadura kuti timukwanise kuti apinde mustudio zvakare itodzokerai kune munhu waakatanga naye kwaakatangira magitari kwaShepherd Chinyani ndasvika kuona Chinyani tikuita se tiri kukunetsa nokuti munhu marwarira kuita tikunyatsoona kuti hazvisi kusvika kure saka taona kuti tikakazokutora iwe ukataura naye Chibadura anobvuma kupinda mustudio asi chokwadi ndo mandakazotanga kunzwisisa problem ndobva taenda tese ende zveshowo pakandiona Chibadura haakafara zvanzi kana ari Shepherd ndinobvuma kuti tipinde mustudio asi kuti tizoita album irori racho rekupedzisira rinonzi nguva yakaoma ratakapedzisira kuita pakaita mabasa nokuti pakachinjaniswa mamusicians ndofunga kuti zvare sekwa ndakakwanisa kuenda nemamusicians maviri wandaridza naye ainzi Thomas Madjwiti takaita one day practice akamuramba ndikaenda nemumwe ainzi Ajas ari kuridza neTop Sungura tikapractice rimwe zuva akamuramba ende vanhu vainyanyofarira ndini nemukomana ainzi Rasta aidza kwaSystem Tazvida but zvinozileti akashaya panyaya yebhesi apa kutaura chokwadi Chemudhara chayakanga asingade kumuona aitoti ini munhu anonzi Chemudhara handisi kutombomuda paproject yangu but muzauti semunhu airwara takaedza kunyengetedza zvokuti nyika ndikaitaurira kuti musi watakarekodha album irori Chemudhara chaya anambobvira apractice this album
but muza zvinoitika papanya dzemusic ndezvekuti chemudhara nachibadura vanhu vakagara vese kwenguva yakakura saka chemudhara zvasingamutoreri nguva kuti abate mabhisi achibadura plus aiziva ndofunga manew releases sevanhu vakagara vachidza vese ende chakanyandorwadza panguva yataipractisa nachibadura ndaizvona kuti mwangu ari kuti ari kurwara but taingoti tikangoti batai magidhari zve15-20 minutes kuti shamwari miri yangu yakundizimba rega ndimboenda pazuva ndimbonorara kutaura chokwadi nyika kana makateerera kudai so album inonzi nguva yakaomarere tikada kuti tibatanidze mahours atakaripractisa kana nemadays ka hadzitombokwana kana 3 days kana mahours acho handifunga kuti anombosvika kuma 20 something hours haasvike nokuti mukomana aidzimbikana I think munhu akangofoone stress yekuti zvakanga zvaitika mumashure zvezvezvi kuti angatorwa mainstruments paitika zvakaitika zvekuti imba yake yakanga yaenda munhu anga asina chinhu plus munhu anga akugara kumared roofs kumarlborough semunhu airwara I think munhu anga akudzimbikana nokufunga but ini pachangu ndaedza kudzora kuti no chibadura una zvatiri kuita zvishamwari ka unogona kudzokera pastandard yakanga uriye ende achibvumira kuti zvishuwa tichamani kati unodzokera pastandard yangu uri nokuti album ratiri kuita iri album rakaita se rakanaka but yazokwana kuti nguva yekuti taakutsikisa zvezvi ndopakazoyawo chemudhara kuzopinda muchikwata the same day ratakarekodha kuti batazorekodha album redu inonzi nguva yakaoma yakapedzisa kuti wana chibadura inini papa album iro ndakaridza madrums ndovandaidza but pakazopinda problem yekuti pauzonoimba nokuti kumastudios makuru kai munotanga maisa mainstruments magitari wozonoimbawo momusi pakuzonoimba apa I think pakanetsa ndakateerwa zvakare naproducer kumba zvikanzi mwako akuramba kuimba dzimbo saka watoya tomunyengetedza iyoyo kutaura chokwadika ndakapinda mbisi ende ndaitonyengetedza semunhu ari kunyengetedza mwana wake kuti adye sadza kana porridge mwana ari kudzimbikana zvechokwadi taitika ndamustudio akuimba chibadura aita akati imbei shamwari ndakurwadziwa wadiwa waita se chiuya kupedzisa apa ndati no chibadura kunza mavoice edu akasiyana ingoshingirira upedze kuimba song ndifunga album rese rakapera kuti aimbe ndichinyengerera kusvika tapedza album but chinondirodza ndechekuti chibadura akazonyanyodzimbikana kusvika azopinda muchipatara kuparinyatwa chikaenda chinomona kuchipatara naadzimai vake chinomona kuchipatara ikoko chibadura kuti chokwadi munyika muno vanhu musazonyeperana kuti hanzi chibadura akazofa nechirwere chibadura haana kufa nechirwere chenyika iyo munhu akastreseka zvikasvika pakumaafectawo muzoti stress mise muzoti stress kana kuti chinhu chekufungisisa ka silent killer ndo chinhu chakauraya bro wangu chibadura haana kufa nechirwere chenyika kana nekubata-bata but ashaya chibadura ndofunga takamuchemera kumared roofs munonzi muna musasa kana pane vakaenda ipapo ndofunga makaona bhendi ichidza ipapo ndakaprovidewo PA system ikaridzwa zvokuti even pakaitwa board viewing yake pane vakanga varipo yakaitwa paDoves Morgan mutown tikazonomuigira kuchitungwiza ndofunga ndiye muimbi akachemwa zvinozikanwa vanhu vese zvokuti kana convoy yakanga iripo pakunomuviga chibadura motikari yachimbeto ndiyainge iri pamberi benzi yake black ye tikanomuigira kumakuwai kuchitungwiza saka ndinorwadziwa zvikuru nokuti munhu wandoramba ndichingorangarira kuti akomana ndichafa ndakaonere munhu wandowira naye sekuwirana kwandaita nachibadura but zvisinei ukama wangu nachibadura hauna kufa nokuti chibadura afa mhuri yake tinoyanana tinofambidzana vana kana vanini zvanenge vaita amai vanondifonera onai zvakuita vana venseurai but akazokwana nguva yekuti vana vakazouya akati baba isi tafunga zvokuti titese titangewo music zvichokwadini handina kupokana ndikati no vana vangu ndo zvinhu zvamaifanira kunge makatanga kuita kudhara baba vari vapenyu zvokuti pane pandokwanisa kumupawo mhosva chibadura kana achindinzwa kumusoro kudenga shamwari yangu pane pawakanganisa aifanira kunge akatanga kupinda mumusic field nevana vake iye achiri mupenyu vana vachiona zvaanoita sezvandakatanga ndichita nevana vangu ini ana simba vaya ndofunga vachinji simba munomuziva kubva paalbum ratina kari kamwana kadiki ezvinezvi ndiye drama waprogress kubva progress achitanga ndiye mwana wangu anaenderana napaimendi nawo vana vanoda kuti uchiita zvinhu vanofanira kuziva zvinoita baba but ipapo ndo pandoona pakakanganiswa nemumwe wangu aifanira kunge akatanga kudzidzisa vana vake zvemusic kubva iye ari mupenyu but musa zvinhu zvinongoitika aiwa zvinorwadza chose hanzizvo pfungwa dzakatombotenderera
vari kumozambique utanzwa mundara makumbe vai vaichara kuti ndokwazvakatangira ndokwakatangira urwere kumozambique ikoko akabvisa hembe kaiti one time zvoende kumozambique notu zvakuita sei I think ndofunga ka tingati malaria but akakumura zvese akakanda akatanga kutamba kuti wa asina kupfeka pari muri ku dressing room here kanti muvanhu kuchikafu uko dressing room saka mimi sema members mayenaye vanhu vakamukavha vakamuvhara vakatora zvinhu vakafara vanhu vakamhanya vakakafa vanoziva but akazoita basa after that kwati mama akutodzoka kumba akwati akudzoka papa akudzoka kumba isi Mozambique yakamura both handisi promoter akaita utsinye ndiyakaita kuti instrument ita sei iende inyure instrument yanyura ndiyakaita kuti imba ita sei inyure. It was all of Mozambique. Johnny's downfall was Mozambique. It was Mozambique. Everything is done for in Mozambique. Promoter angari okupi? Mozambique. Promoter ndiwe Mozambique. Bosi vanga kangwarisa. Saka join mama agreements aita indisipo. Andisi. Mama wacha emunyudza. Like Mozambique I didn't participate much. Andisi. Was normally kana achinga achienda na Mozambique ndaingoto zvangu zvavana na promoter wakwayo itai zvenyu. But unozozviziva chaachikwereti. Ndopachinenge chakuya kwamuri. Yeah, kiti atachwa. Woenda kutobhadhara. Andinoona. Ndozi chaineza kwe vaigona kupuwa mari in advance. Andika. Mari yodyiwa. Isina kusvika kwamuri mimi. Yeah, isina kusvika kuti mama members. Vanhu vazonoridza uko. Kunoridza kusina mari. Muchifungidza vamwe mari chazobuda. Hapana chaiwe. Hapana, but it's common with Zimbabwean musicians. Hapana, it's zvinhu zvinongogara zviri pachena. Hazvichinjike katrend kacho usanyeperani. Akachinje. Hakuna anda kubhadhara nomwe. Even mari yekumarecords chaiyo. Andisi. Inoitwa zvemugege. Asi kushanda tuchashanda pamwe chete. Yeah. Greatness. Saka unongoona ndo pazvinongonetsa. Right. Regai tizofana apa na Simba paurwere wababa. Ndara akarwadziwa negumbo. Ndokutanga kwazvakaita. Pagumbo reku left. Pakabuda chinenge chipundusa gumbo. Saka pakabuda ndofunga aingonzwa akati mapen tudiki. As time goes on zvaiva zvaita sei. Zvawedzera. Ndipo pakazo anotanga kuno diagnoswa ipapo. Akatombotanga aenda ku hospital, private hospital achirapwa ikoko. Saka pairapwa akambonzi TB and so on. But TB yacho akazobatwa later kunzi last day noti mudhara anamborwara zvekuti azorwara serious madays akawanda akarara mumba. Mudhara ndofunga one day chete rakangochinja. Obva ayozotorwa neambulance tiri kumba. Atorwa neambulance vaenda nana mama, mama wangu atoriwo. Vaenda nana mama neimwe team and then daughter Sara. Akatozongodzwa rashoko maniri. Twatazotera kuchipatara patenyato. Right, saka pagumbo iwawo zvakafamba sei? Yainzi cancer. Cancer. Yainzi cancer. Ene ndiyo cancer ndiyo yakatonyorwa kana pa death certificate. Saka avana here kuchipatara imwe suggestion yakambota. Suggestion yakapiwa ndiye kudembura gumbo but iwo wakaramba. Ranga rigore ripi nganzi ridembure gore ripi? 98. Iwo wakaramba. Ndandiri mufana rangu matedza ayo but chimwe zvinhu zvacho ndaizvinzwa ndichizviona zvichiita se shit. Airambire mudara. Handisingazive manje. Ndisingazive kuti yairambire kuti abviswe gumbo. Zvichiro kuti dzimwe dzenguva dai Mwari wakatotibatsira tichinawo sona. Dai tichitori nawo. Saka ndinoona kunge yaifunga kuti gumbo rangu rakazoenda
neuye yangu yese play yangu yese basa rangu rese saka zabeta kuti nini ndiite se ndingofa ndichingotamba kana ndikutambira ndichiimbira vanhu zvandaingogara ndichiita se ndichingoita kana kuti madoctors vari kuona zvisizvo kana kuti vari kunyepa here kana kuti chii saka but iye akaramba kana kuti vamwe vairambotry kuchivanhu kuti zvakamira sese tisingazive zvangu tisingazive noti dzimwe nyaya dzakati wandei dzasingaturirwe sevana vadiki aiwa zvinoitika mukurarama izvozvo right zvadaro albhamu ravo rekupedzisira reri nguva yakaoma rakashandwa sei rakaburwa sei zvakaitika paalbhamu renguva yakaoma yeye mudhara ndipo airwara saka zvakaitika ndezvekuti vakomana pane pangu pavakaenda kutoring yekumozambique vakaenda kutoring yekumozambique mudhara zvakazonyanya kumubata ari kumozambique aenda kurwadziwa nenda kudzokera chi umusha vakakwira vakauya nendeke kubva kumozambique kudzoka kumba vakasiya vakomana vapagwaidze kuti vafanoita se vapedzise basa vazoita se vozodzoka kumba saka hamena kuti basa racho rakazopedzisika seiko kana rakazoita sei vakomana ikoko vakazobva ikoko vakabvawo futi vasiya magitari ensofone zvasara kumozambique magitari akabatwa hamena kuti abatwa nani ensofone kozoti wetransport ensofone zvichira kuti vakomana vakatadza kupedzisa basa mazona manje saka ivo vaita se vadzoka mudhara paakazodzoka ndipo paakazonzoleita kuti ndo mafambiro aita sei azvaita saka mudhara time yacho anga asingakwanisi kuti aite sei amhanye uta sei zvimwe zvinhu manje zvanga zvaatachwa zvabatwa nanhingi vamwe vacho vanhu havasitomboziva kuti ndiani negitari rake noti gitari rewhite anga richinja rewhite hostile anga richinja anga ane rimwe futi but same make but zvanga zvangosiyana kala mchana iyo ranga riri blue paakauya haana kuritakura rakasara futi kupi ikoko rakashayika futi mozambique ikoko ndo mafambiro avakaita then vazodzoka kunoku later on zvichireva kuti instrument rese rakatsakatikireko hapana zvakauya kuno zvimwe zvakauya zvakazotsakatikira futi kuti kunoku noti instrument yanga akakurisa ta zvimwe zvakatsakatikira kunoku zvimwe zvacho nekuti pane zvimwe zvinhu isusu kuti tinozviclaima futi takatadza pakuti pane zvinhu instrument yakatachwa nemumwe munhu aiti transport yakashanda kuenda kumozambique ndeyangu handaupiwa chi mari obva aenda kukoti asi munhu yeba akaenda kukoti madhezi ayo mudhara anga atipike futi ka noti gumbo rakambobvadza obva apika akaenda kuuk waenda kuuk akanzwa kuti zvimwe zvinhu zvabatwa nemunhu iyeyo wekumozambique panhau yetrip iyo yekuenda kumozambique yayi vakatumira mari vari kuuk yekuti alright mari yacho yetransport yaifanira kubhadharwa napromota wekumozambique ndakuita sei ndakuchibhadhara kuitira kuti zvinhu zvangu zviite sei zvidzoke paakabhadhara zvinhu hazvina kudzoka messenger of court handizoti messenger of court yacho pazvakatorwa zvakazofambiswa sei zvakaendeswa kupi kana zvakaita sei mudhara akadzama radzoka kunokaita follow up asi ndo madhezi ekuti haana zombogara nguva yakati sei yakati rebei pamwe pacho aitozotadza kuzvifambira nekuda kwekusanzwa mushe negumbo rake manje akabva angozvisiya zvakadaro zvekuti mama kuti vazotangirawo apa zvida iso vanga vakungoudzwa mastories vakaenda kwaudzwa nyaya vakaenda kwaudzwa nyaya plus zvimwe zvinhu vaingoitirana pasina kunyorerana pasi nekukuzivana kwavo kuwirana kwavo iwongonzi mudhara ndipei mudhara toziva tichidzoka tichase tichikavhana zvakadaro manje ndobva ndasangana nemufana wangu aibva ati ndasangana chibadira mutown ndiri kutsvaka najohn ndasangana john haasonzwa zvakanaka ndobva ndati ari kugara kupi zvikanzi andipa adresi yekuratidza kuti ari kugara kunew marabra panhamba 22 musasa ndokubva ndabva kuinyanga inini ndobva ndauya kunoku ndobva ndaenda kunotsvaga pamba paya ndobva ndapaona ndasvika pageti paya ndikaenda kuona john ndini soso zvikanzi hapo vaisada munhu kuti apinde mukati ndikati its okay ndiani wamakaona munhu wakangota zvekudongora pamusoro pegedhi papaine gate resliding
saka inini vanati no kana akazouya mafoni anga asati ako aya munomuti zvanzi namadongona ndaenda uzokuona ndichauya musi wesatati zvikanzi apakanaka ndobva ndaenda satati vandauya futi ndobva ndaenda mabhanana mapotatoes pozi ndakandataudza asizvo zvakanaka ndobva ndasvika paya pandangoti madongo vandatovhuriwa gedi vandapinda mumba vandaendeswa kubedroom chake wanga akarara pabhedhi akakumura hembe dzake dziri pasi majini zvikanzi madongo ndavaita zvakanaka wayozondiona inini ndakatanga kuzvimba makumbo ndiri kuchitungwisa ndazvimba makumbo ndane shamwari yangu umwe dokta ndobva ndaenda kunomuona ndobva anditi mukoma John mapapu enyu azara mvura iTB endai kuparire nyatwa ndobva ndaenda kuparire nyatwa ndabva ndaadmitwa 2 days or 3 days ndobva ndadischargwa vandapiwa matablets ndiwo andirumwa izvozvi achitaura ega ari pamubhedhi asi chirikundinetsa ndechekuti nyama yangu ini ndikabaya kudai chigunhu panoramba pakaita gomba hapasi kuvhara ende ndikada kuti ndidye zviri kuramba kudya kwacho ndikati vapapinda kamwe kamwana kasviba so vakagara pasi so zvikanzi deti ndanenzara zvikanzi nyarara zvako noreji ari kuuya mai manje mamwe bedroom mamwe ne 2 wardrobe ndobva ndati 2 wardrobe aya kumbuya ari kupi ende last week ndakakurotai makabata gitare ndichimutaurira zvikanzi pawaitorota ipapo ndanichitopedza recording irekodhi kuti nguva yakaoma ukaona rekodhi iripo inonzi matemai taitotaura mbuya wako uri kuona jira iro rirapo iro ranga riri pabhedhi wanga akarangwa ndezvimaheadboard zvakaita seapa neapa kwakune jira reuvhimiriya iri riya rered and black zvikanzi jira iro wakuru chaiwo havasisipo apo ndozvikuita kuti ndirware wakazodai waibva wadaisowo saka ndo zvakaita kuti wakuru chaiwo atisi saka izvozvi wakaenda kumba kwavo akanoti ndanzi nababa enda unotsvake pekugara yetina ndaumbomutuma ndikati nemumutoreka unai muri kurwara kuti mupote muchibikiwa zvikanzi wafanawa they are too good in cooking kutaura vana wake knowledge Richard nasimba zvikanzi akauya panapa mbuya wako last week akabva ati baba John muri kufamba zvikanzi anga asingadi kuti ndifambe achitaura ega so ndikati kuwakomana zvikanzi wakomana wane utsinyi kutaura wakomana wana Dage and so forth wari kutoita mashows vachizviti Temple Brothers but panapa wasumbuswa uya uzondoona zvawaita izvi nana Rodrick wanga achiripo ipo wana Rodrick wanga wese achitaura ega wari kutoita mashows vachizviti Temple Brothers but pana wasumbuya kuzondoona ndobva ndati nini saka mukureva kuti mimi mudzimu ndo wakaita kuti madhamu wasuduruka apa aitoti pane munhu akauya kuzorara neumwe murume mumba muno mune jira iri saka wakuru wakabva watiza neizvozvo itsvina zvekuti ini ndinogarwa ndine wakuru vanenge vakandigara saka ndareruka ndinomboti ndaona munhu here anombondibatsira iyo rekodhi yangu yekuti nguva yakaoma yandakarekodha ichandipa nguva yekurikavha ndofunga nditsvage takshop here kuti mari yacho ndomboisa mutakshop ndorikavha ndoita sei ndodidini ndobva ndamuti inini manje ndoda kurekodha nda kuti mundibatsire zvikanzi haisi nyaya iyo kungopinda chete mustudio ndobva ndatokuridza lead iwo uchiimba tokubatsira hazvitombonetsi saka vakomana ava vari kuenda vachiita mashows warita mashows vachizviti Temple Brothers asi nawo sikuya uzondoona ndobva ndaburisa chikwama changu inini ndobva ndaburisa I think $10 yeredhi yai ndobva anga akarara pamubhedhe so ndobva ndisumudzire musoro kudai sokutarisa chikwama changu ndobva ti muzukuru dei watiwedzere ndinozokavha ndikamupa imwe 20 mabondi kwete mabondi $10 chaiwo inzou vanamupa 20 zvikanzi waitako muzukuru ndichakukavha apa ndandine mabhanana angu mapatatisi angu anandabva nawo kunyanga nandamuigira ndikati reka ndimbokutengerei dhiringi pambe mumbochaya panze apa pane takshop yanga iri opposite pageti pacho zvikaidei ukaona soda nekuti soda maybe ndikaidya pamwe inoita kuti ndisanzwe kuda kurutsa kwandiri kuita ndibva ndabuda vananotenga ndibva ndaibva ndamupa
but tapedza kutaura chakandinesa ndechekuti pandakati baba wangu anga chamupenyu pandakangoti buda imomo kuti ndakuenda akakosora zvakanyanya zvokuti ndakatombomira ndabuda imomo zati mandosangana knowledge ari kutosvika akabata 5 kg ofu yes akachengenya ini vandatobuda vandaenda dzachosamara tere murungonzwa ndomafambira zvakaita apa right regai tinzwe isisu kubva kuna maisimba pazuva rekupedzisira. Munhu airwara vakarwara vaiti musoro chii ndobva tavatakura kuenda navo kuparenyatwa. Tasvika kuparenyatwa ndobva vakombwa nemadoctors ndobva vanditi chibvapo enda unogara panze ndobva tamusiya akarara pamubhedha ndobva vauya nesi vakatuma sister in charge kuti enda unomubvunza saka pana sister in charge aiuya achindibvunza kuti murume wenyu chichi ndobva ndadayira mune mhuri chichi kana kuti vangaona situation yemunhu kuti munhu akutoda zvokutisiya ndavatsananguri haana kana kutomuswera maneri acho achibva azoshaya kuma4 mimi mamuchitoreko ena ndiriko kuparenyatwa ndakaenda naye saka panguva mamuchitogara mumaubra ndokwatakatobva takatofonera ambulance ikauya zotitaura ikoko neurombo chose ndo maendero akazoita kagamba redu land mine sawira mukuru wakazoziva sei nezverufu ipapo tataurirana achiti uya uzonditore weekend timboende kwenyu kunyanga uku timbotendere pamwe ndinoona munhu anondibatsira mazuva acho ndaigadzira masisi emabhasi ekwatihobvu kunyanga uku pandaitosona ndikuti friday ndichaenda kuharare kunotora chibadura timboite zvakataura pandanonzwa rekodhi yekuti zuva rekufa kwangu iriurira paredhiyo zvikanzi apa mushakabvu akaita 2 mugore ra1987 ndabva nditongovhunduka irekodhi iriurira paredhiyo zimbabwe kunoti chibadura kusisina ende anga kusikuzotoa musi wandiri kutaura iwoyo namba mabhanana ne20 nzou iyoyo ndomenda kumisa kutaura najohn ende mamuna kweni mende kuzodzoka yes nekundibatsira nekumuona zvese asi iye pakutaura kwake aiti because papa nevana chete hanzi amai vaenda kupi akati pakapinda mumwe murume akarara muno allright ndofunga shona yacho maibata ndopa zvakapererawo ipapo allright so 1992 ndingati 1980 ini ndakatanga kuziva John 1987 1988 or 99 pakabudisa rekodhi yekuti zuva rekufa kwangu rekodhi yayabuda pakafamba manyuzi pakadobada kunzi John Chibadura afa ari kubva kuMozambique nemhaka yekuti rekodhi yapa yakabuda manje outcover chacho chakabuda ari kumakuwa aita semunhu ari kumakuwa saka vanhu pawakaona miro zvawakangofunga kana wakafunga zvakafamba sei yetanga asina kufa because that rekodhi iyo iya yainzi zuva rekufa kwangu yakatengwa about 60,000 copies angatone gold disc rake chomba make zvokuti nguva iyoyo kwakusina anomukunda akazouya akabhitwa nachibadura nachitekete nadembo nachitekete akaita 90,000 copies pamasales ekutengeswa kwemarecords mamasiyana naJohn Chibadura asi shoko rerufu rakauya sei kwamuri? Shoko rakauya musipo pamakazosvika imimi makasvika aradzikwa here kana kuti zvakabva zvatokumaisai kuti ina handira kutombobvira ndazosvika kubonza munhu akavigwa ndiri kurushinga ndiri musango ndadzoka handina munhu wandaikwanisa kubata maoko ndikuda kwei ndaitsvagani ndatsvaga mainini mainini vakanga vaenda mainobata maoko handikwa kune vana venyu here uko vana vangu vanga variko ndaiziva kuti ndichaenda hangu ikoko vana ndinavo ndinoenda iko kudomboshava ndinovasapota Oliver Mutukudzi mazuva apera anga achimboedza kuvabatsira ini saka imimi chakakutadzai kuti muende munovabata maoko ivo vana ndimainoona pana amai vavo saka chakutadza kuti muende pamunoti amaini ndematambudziko zvakafamba sei mukuru vati mamuna here kutombobvunza kuti ndakazoendawo papayapaya
asi kwete panguva iyoyo. Kwete panguva iyoyo. Asi nemiona ameni mamsingawirani futi. Kwete kuti tisingawiri. Kana kuti maipomerwa unzi mimi renyu rimwe chete nemuningina na John handizivi because mainini ka munhu anga akanyarara to be very honest. Munhu anga asingatauri. Akutaura chaiko even up until now. Mainini akatauri. Munhu akazvinyararira wewe. Munhu waJesu. Dzanorondoka. Nokuti kana kune vana vanitoriko izvozvo izvo vakuto vana vasavira venyu vakutodzengerera vari musango izvozvo imi makafugidza makafugidzira so muchisiya vana muchizwa kuti pakati pane mwana wedu pakati pana mwana wedu vachitotambura zvavo izvozvi kana iye kwaarere muguva so vanenge chituka asiko naisawira papi pache vana vangu ingwana ndovaziva vana havana chavanoziva vana ngavaonani vazivane ende maini nava pasina kanachavakata mwana mukomana wemukadzi wokambuzuma akashaya kambuzuma kwamboita mudzimai tikazonyota handi takazoimba tikati kuzvarira pasi kukurira pasi takaita rege wani yakadaro iyo hauizivewo ndoiziva ndo zvataa tichinyora kaizvozvo ndo pakabvakambuka aiwa kusaziva anzi kuziva mbuya udzwa chokwadi kureva kuti vana mainini vana ivavo ndo vamunongoziva vari officially vaida kuti iye muridzi wacho vazikane kumhuri aiwa ndinovaziva munenge nane mumwe mwana wakaita kuunity o nemukadzi ainzisekai azvakawanda ndoziva achimbosiyira ipapo mushakabvu watisiya makazoitei kuvana ndozava kuti mama agara mati mimi ndandasuduruka pane here mukana umwe wakazoitika kuti makazosangana zvakare nevana vana ndakasangana navo vakatanga kuya kwamuri vakatanga kuya kwandiri kwakwapera nguva yakadida handichanyatsosiva ngoti zvinhu zvacho mazuva akuenda achiwanda vauya kwandiri I think pakanetsa because uyu tembo payakasara yakuita kubvutidzanwa because don't forget ka papana ashumba handiti vatakarekodha navo handiti panarairai vana nemukadzi wamakandirorera I think papana Roderick Chemudhara handiti kuona ivavo posi ndandakuona ndiri afa handiri kuona ka vadaro vakamboda kubatana kuti Roderick Chemudhara ivo ashumba vacho manyowa nevana hazvina kufamba ndanda kunzwa from afa rodhaka yakwandiri kakawanda pakaita matembo mairi imwe yange yakuridwa nani kwameno uyu ningi uyu ndichaziva right zvafamba zvakadaro vanhu vakazouya futi zvikanzi no batawana munhu ane kiti but financially hatinomira zvakanaka ndikambovabatsira vakamboita matozi kunana mangura ndikati vanangu ishoko randakagara ndichitaura kuti Tembo Brothers irambe iripo madii kuenda kuna makoni handisika amakoni navashumba kana amakoni naashumba vakati yes ndinokutengera ikiti mukondinya basa vaita sei rofamba manyowa aripo kutara mwana angu Simba akada kuti ave mukuru webhendi muridzi webhendi ndikati mwanangu rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro raita sei rawana imboita understudy varume ivavo because varume ane experience vane maturity ini kuti ndiburitse mari yangu yekunotenga kiti ndokunge iva vatagara pasi vati vapo vati hongu ndoshoko ratinaro kusvika pano patiri nanasi ndaona zvanetsa varamba kubatana kana wanga wagara wamo music ndakanotora mwana wapombofu Bruce ndakanotora Bruce ndikafamba naye chaizvo ndikamusapota akarekodha mapanzo apo kamari watireri pana mukoma makumbe
right regai tinzoyo panapa kubva kuna lina landilani ehe wekupurazi uko kuti rufu zvakamubatawo sei ndakarwadziwa. Makainzwa nani message yacho? Akauya ndiye mukwasha wedu yeyo baba mati wacho ndio akachitaura svikanzi mukuzviziva mimi kuti John akafa ndikati rini svikanzi akatovigwa nezviguwe chichi kwaigara ndakabatikana asi nanhasi sonomboti ndikambonzwa zvichitauriwa so nesingadi kuzviteerera ndotonzobwekana maiti mukanzwa izwi rake achiimba paredhiyo zvaikubata sei? Ini ndaitamba tu mvunze mukabvunza wamukana mukabvunza buti 61 udzai ndaitamba marekwedzi yake kuti ndikasvika ndichitamba sowana aimira uwo ndichitamba achiti kwa mimi akutamba marekwedzi yarume wawo ndikati mukomana wangu wamwe wanu ndinotowaudza kuti imika pakaoma tibadura so kubva pakati kudai so nchiwataurira iwo aripo vamwe masoja tu pakaitika nhamu pakauya achibvunza akati achitaura anga achingotaura achiti chibadura chichichi achitaura chibadura akati anzanga nemusikana wake uno inibva ndamuudza musoja ndikati ndini akati imi mambo yamimi ndichakudzokererai ndati mundidzokerero ndaita sei ndini zvangupera zvakadaro aita nzira yakudzokera zodi amene kuzokubvunza inhorondo yake zvibvunza kuti zvakamira sei ndikati aiwa ndini asa hapana chandakakwanisa kutaura. Makambosvika here paairidza kana kuti mukumbopindawo mupendi rake? Akambouya achiridza kuna Harare Drive kungochishandisa sisu wangu angari house girl ikoko gori racho ndichazoti gori asi akauya achiridza ikoko akabvaridza rekodzi yake kuti sara zvako ndakuonewa iyi ini ndibva ndapinda muground ndakatoenda tichipopotedzana nemukoma wangu ini ndikati nasi kuenda kumba zvikanzi zviite handiyei ndikati aiwa buda mumbogara panapa zvikanzi azviti saka mimba makaenda kubhendi kwachekoko makaenda ari masikati maneru iye akazviona akatondiona akanditarisa akandiona munin'ina wake asati afa akatotaura zanzi ana mama wauya wari 2 wari apa ibva nditarisa so tanga unyemwerera ini utasa usaidi zvangu abva apinda pastage paya ya kuimba achitamba ninjingomutarisa zvangu. Saka manzi yake wamaifarira mimi ndeupi? Inini hapana yandinosarudza kuti iyi ndiyo yakashata marekodzi yake ese ndotoyada ndotoyafarira zvokuti dhu asi iyi yekuti sara zvako mudi wangu Mary ndo yainyanya kurwadza amai venyu? aibatikana anzi zviuru zvishanu zvemadhora ndozviwana kupi nini mombe 30 aya ndoiwana kupi sara zvako ka akaita fanika akusvotesa inini kuita ninge inini ndindamuramba asi abereki ndo akakonzeresa parume vese akandiroresa hapana murume anopindirana naiye hapana. Aiwa saka paiti unoziva zvibhakira zvangu nokubeta manje 6 kwakuri kuwanzira babonyo akawawanzira saizi inokwana abereki wangu wese hama dzangu dzese dzaitoziva kuti mwana uyu atitukanisa naJohn shu atitukisa akatukiwa neunhu wavo haisi mwenge ziri problem yavo. Ndiyo kalina randiraniko amai Richi nawe rufu 98 taenda kumarondera budhi wangu wanga washaya pandakanzwa kuti John akuti akurwara ndikati ari kunzvei zvikanzi mhene ndangomuona akadi akangopera saka mwana wangu Richard anga ariko koma ndiye anga achengeta baba wake vachigara kupi? aigara kuNew Marlborough. kuNew Marlborough saka ndobva zvanzi Richard ndiye akutochengeta baba wake ndikati asi ari kunzvei chezvo zvikanzi mhene 99 ndinzwe John urwere wakura
ndobva ashaika, ndobva ndanzwa kuti John ashaika. Ndikati John washaika, kwandandakaroorwa kumai ndobva ndati ndakuenda kunhamo zvanzi handizviziva kuti kwafiwa murume wemanje akuita zhanje. Ndikati hamuziziva kuti kwafiwa, hamusiziva kuti baba Richard washaya here? Zvikanzi handina kuzviziva, handizvizivi. Saka muningi wacho akati kana maiguri mazviite kuti mungatitadze kuenda kumurume wamakabereka naye mwana, endai munorerutsira mwana. Ndobva ndasumuka pai ndobva ndaenda muningina wani wabhazari panje. Ndobva ndaenda nemuzukuru, ndobva taenda kuye kunhamo kuye tasvika kunyuma rabhura takangoenda tichibvunza ndaikuziva. Ndobva tasvika pai svika kuona kuti nzanzi mariro yakadii ari kuQuadavs ndokwachanotorwa ikoko achiendeswa kuchitongwisa. Ndobva tagara pai, takagara kwa 2 days echi3. Vanhu vemabhendi vese vakauya vakaridza tiripo, vakapedza kuridza. Saka ana Richard vakazosvika usiku manje achibva kudomboshawa. Ndikati ko Richard ndisiri kumuona panapa ari kupi? Zvanzi Richard ari kudomboshawa. Ndikati sei iye ari ndiye achinzi baba ake aperana baba wake? Zvikanzi amen achauya. Saka kuuya kwakaita ana Richard ndobva vatorwa futi, ndobva vavharirwa futi nezvigure kupi mune imwe imba. Ini ndobva ndati amai knowledge anga asingataura neni amai knowledge, but ipapo vakataura neni nekufa kwaJohn. Ndikati amai knowledge ini ndikukumbira kuti mukumbire kuti Richard abude pachena ndimuone kune vanhu vezvigure. Inini Richard angacheme baba vake akavharirwa mumba. Ndobva vakumbira pai, ndobva vabhadhara mari. Richard ndobva aburitsiwa. Ko zvigure zvaimuvharire chii? Anzi kuti apinde zvigure vana achichema baba wavo. Pamariro musi wemariro opotomupinza zvigure ipapo. Naye na knowledge wacho. Ndikati aiwa manje hazviiti, pamutemo chaipa hazviiti. Zvikanzi alright. Ndobva abuditsiwa vana vayabuditsiwa ndamuona Richard uye. Ndikati ko Richard chii chakaitika? Zvanzi mai baba vakasvika pakukundikana, ronda ranga riri amire pagumba ndo rakasvika kuita sei kuvakanganisa kuti vasvikire kufa. Ndikati asi yanga iri kensa here, vakadii kunopiswa? Zvikanzi vaingoti vamwe ironda inodii inopora. Ndikati pamwe pane zvimwe zvaa zvapindira semunhu aingofamba kure kure zvinongoitika. Ndobva ndamunyaradza mwana uye svika tagara pai, tagara mangwana acho chinzi John akuenda kunovigwa. Ndobva taenda kwaDavs. Taenda kwaDavs takangogara isusu, takanzi hama dzaJohn garai mumabhenji. Ndobva tagara zvikanzi vehama vekungozivana navo munoreta raini muchibuda panze because kwakune vanhu vakawandisa. Ndobva vachibuda panze vachiona board view, vachibuda vachienda kunopinda mumabhazi. Isusu ana tete vangu inanzadzi dzaJohn vana vababa vake. Ndobva tapinda mune yedu mota tapedzisira kuona board view. Kwaiti kukasvika hama dzaJohn dzichichema mainoreji vanga vasingadairi. Kukauya hama dzekwavo dzichichema vaidaira. Saka zvokutoti inini ana tete vese hama dzeJohn dzanga dzakangoungana neni. Mainoreji vangu vakagara kwavo kukona nehama dzavo. Ngati pakuenda kumakoapo ichokwadi kuti panga pana vanhu vakawanda zvigure zvakatamba. Zvakatamba ana Zhakata vese vanga varipo vachiramba kuiswa madhaka nezvigure. Zvototi zvigure zvaida kuiswa madhaka vakomana vese shamwari dzake dzese. Saka John uyu baba vake manje pavaidira mvura handipaguva pavanoisiwa mvura. Saka baba vacho vakati ndipei chigubhu ndidurure mvura, ndiri kuisira mwana wangu mvura nechikonzero chekuti mwana wangu anga asina mukadzi. Mwana wangu afa asina mukadzi, saka kuratidza kuti anga asina mukadzi. Saka ndini ndakutomudirira mvura pamusoro peguva rake. Ari baba vacho asimati. Ichokwadi itonga asina mukadzi. Apo zvava zvabuda pachena nenyaya yekuti Neriya pakafa John, Neriya anga asisipo. Saka kuratidza kuti anga asingamugezesi. Saka apa nekuzoti wafa John Chibadura, kuti vachizotora mvura inenge yacherwa naNeriya kuti hanzi mudirei John kana kuti mugezesei, hazvasingatomboita because akangura tiza murume kudhara. Zvimwe zvakaitika kumakwa ipapo ndezvipi? Chimbeto ndiye akataura speech. Nhoroondo yake aitaura achiti inini naJohn taiwirirana, taiti tikatangana hapana aiziva kuti tatangana, taingoenda kuseri tinorovana. Tikanorovana kuye kutopedza totodzokera pastage, hapana munhu aiziva kuti vanhu havarovana kwavabva kana kuti vaita sei. Dzimara vanhu kwakuna vanhu vakawanda, guva maikuwa yaiparara, vanhu vachitsika vachida kuona kuti ari kutaura achiti kudii, ari kutaura ndiani. Chimbeta achitaura nhoroondo yaJohn. Asi pakuda kuvazora matope vairamba. Panike zvakata ndiyanga asingatomboda zvaro kuzora matope. Kwevada zvigure zvaida kuzorera chii matope vanhu asina kupinda zvigure?
vaitipa kuparasa madhaka paipa saka dhaka riri kuchitungwiza kauri tsvuku saka manje mozati munhu kana wakapfeka chinhu chakadai onaya madhaka epapa saka yaienda madhaka kuna ana zvakata aibva asuduruka achizunza asi sifas machakada anga asati afa kuti anga aripo akafa mumashure majoni sifas machakada anga asina basa nazvo aingosiya zvakadaro nana Nicholas Zakaria vanga vasina basa nazvo. Mavanzo aka vachingunodaro hanzi Rich aichengeta baba wake anga vatsamwa ndobva vaenda kumusha kwavo kudombosha vanogara ikoko saka musi wafa John ndio musi wavakazodzoka mene vanga vatsamwa panguva ipi amene zvavakagumurisana naJohn iye Richard ndiye aizvitaura saka panhoro ndopakubvunzwa Richard aida kuti Richard akati ataure kuti ndakazora vaimvhara kuti Richard usataura hapana chaunoziva saka mwana aipedzera anyarara kuti arikizai ningonyarara mainini vake vachingodzvinyirira kuti asataure saka mushure mezvo Richard uyu zvadaro paya vachimurambidza kuti usataure hande pano pakunotora mabhethi Richard ndakamutoresa nesene yangu ndakaenda kuHarare tikanosvika kumunhengi kuchitungwiza ndikabudisa chidhethi chachibadura nechitupa changu zvikanzi kana vana vaJohn vese vakatovhariwa John akatonzi vana vake vakatora mabhethi ndivavo chete zvatokwana hakusisina umwe ndikati uyu ndiye mwana wako wekutanga wa79 akudzvinyirirwa papi yabva yavharwa namainoreji ndobva ndasumuka kuenda ndobva ndauya futi ndikaenda kwazvimba ndikanoti ndobva ndabudisa chidhethi nechitupa changu newitness namai vangu ndifuti anga ari witness wechikadzi zvikanzi chiri papa amai mwana uyu ndikuona mafamba naye kwakareba ndikati ndafamba kwese kuHarare uko kwese kuchitungwiza kwese ndakanosvika zvikanzi mwana yakatora kudhara mwana uyu hapana mwana waJohn futi achatora chitupa vakatora vacho vatovhariwa vatokwana ndikati inini aiwa uyu mwana ndiye first born haina kana chitupa kana bhethi zvikanzi aiwa zviripo ndezvekuti iwe mukomana ndakutokunyoresa ende anga akura ipapo 2001 Richard anga atowe kuma19 ndobva ndatoti inini alright saka imimi mutoresei nesenemu yangu zvanzi iwe mukomana wakura iwe ndakatonomugeresa mubhabhashopu kuti Richard aite se aone chitupa nenyaya yekuti anga akura ndebvu kaindi yawe inomera ndebvu zisingaiti saka ndakazvitanga ngomuti muchembere ndobva ndanomugeresa ndebvu ndobva ndamugeresa musoro ndobva ndapinda naye muofisi ndikati uyu ndiyo ndoda kutorera zvandogore ripi ndiwa ndiyo 79 mwedzi ndikati 12 September saka nababa watati nawatata nhonga kwazvimba ikoko ndobva wahwitinisa zaizvozvo ndobva atora zveshuwa ndiyo gore remapekeji iye patakapa mapekeji ndobva ndakaenda nomutoresa zvikanzi iwewe mukomana taakunyora senemu yamai vako pabhethi nechitupa zvese taakutokunyora after 2 weeks wozouya zotora chitupa chako apa taakukupa bhethi chete zvikanzi alright ndobva anyorwa Richard London akudeedza London so Richard down kukadoma Richard London vana vake vese vakutonzana London kuti anze nyamukokoko kana kuti hazvichatomboita akatonzi ukanotsvaga hama yababa vako unouya nayo tozochinja senemu yamai vako saka iye mai nekuzvinetera chitupa chake ndamutoresa kudaro chitupa ndobva ambosiya futi zvese paakapenga ipapo ndobva asiya kupi kudomboshavo asiya kudomboshavo ndikati kuva kudii kutumira chitupa chako ndini ndakatomira futi ndikatora endi senemu iri papa haisi yaJohn ndeyangu dai vadzosa kunoko because ndini ndakakutoresa nemari yangu saka chitupa cheye munin'ina wangu akatobva kuChinhoyi ndiye akaenda akanotora chitupa bhethi raRichard chitupa zvanzi chitupa tachishaiwa ndobva atora chitupa chiye ndikati hazvina mhosva iwe tora bhethi akabva atora bhethi iye zvikanzi ndikati bhethi uchanobvisa $10 pamudzviti otora chimwe chitupa icho chiri uko chisiye saka pakauya vanhu vezvitupa kwedu uko vaifamba ndobva ndatomuti Richard zvatoita zvakanaka iwe inondora chimwe chitupa chinyowani icho chiri uko vasiyira main knowledge ndobva asiya ndobva atotora chimwe chitupa so anotove nechimwe chiri kudaidza futi London iyoyo anacho kumba takatouya nemunin'ina wangu ndiye akaenda nomutorera bhethi racho kudomboshava iye kuti adzokere kwairamba kuti handidzokere futi kunzvimbo yakafanana naiyoyo saka imimi kufunga kwenyu akavharisa kuti vana vaJohn wakwana ndiani neriye
ndiye kaifamba nevana vake akangoenda achingoti vana vaJohn vakwana vatora zvitupa ndivavo. Saka hakuna vamwe vana here vamakazombonzwa imi vakabva kusaidi vachinzi ava vana vaJohn? Handizive because inini wandinoziva mukuru ndiye chete ndisingazivewo ikoko asi wandinoziva first born chaiye ndiyo Richard. Right. Hamuna here kusiya vana koma innocent Makoni? Hamuna kusiya here vana Mozambique? Ani John. Handizivi ipapa handizivi ipapa. Kana kuti pamwe nemiwo makasiya ubuntu. Tiriko muri. Yenyi mimiri kwe. Ndizvo. Kune vana vangani? Kune wani mwana musikana. Akurasema. I think atororwa. Kwauye here hamuna shuwa kuti auya aonani nevana? Zvakangoitika ndezvekuti mai vacho tangowasiro magwaro. Zita rangu, chief wangu, kunoku ngatimusara kana azofunga zvekuda kuziva maroots ake munomupa chii. Apa mimi kumusha kwagara kuri kuMozambique ko? No, kwaRusape. kwaRusape. Asi kutuze hakuna ikoko. Saka kuno kumagara muri yenyu kune vangani kuno? Kunoku ndine vana vakomana 2. Mukuru wacho atone mudzimai kune mwana. Mudiki wacho? Amudiki wacho asati achiri kutamba hake bhora. Anotamba bhora kupi? Anotambira kuHarare. Harare City. Harare City anonzani? Takudzwa Makoni. Ko Tsano kune muri here? Tsano John. Tsano munoza chaita mukuru uyaka. Aingotiwerereka. Aingowerereka. Taiti tichiridza pamanika chaipo. Toti isusu tosunga mangwana kuseni. Iye atingopedza kuridza aenda. Motozomuonera kumberi ikoko. Saka zvinonetsa kuti uzonyatsoziva kuti zvakamira sei. Maona manje. Ndomanetsera zvaita. But he was a good man. Mwana mukomana wemukadzi weKambuzuma akashaya. Kambuzuma kwamboita mudzimai. Tikazonyota handitakazoimba tikati kuzvarira pasi. Kukurira pasi takaita rege wani yakadaro iyo. Hauizivewo? Ndoiziva. Ndo zvata tichinyora kaizvozvo. Ndo pakabva kambuka ya. Right. Kune vangu mafanzi zvakare vanopawo testimony John Chibadura vakambopindawo mumashows awo. Regai tinzwe panapa mukoma vachitsanangura kuti aiwa vakambopinda mushow yaJohn Chibadura. Ende zvakaitika ndezvipi? Inini munhu wandinoisa pasi pevese pakuridza lead guitar Leonard Dembo ndo wandoisa pasi. And then number 1 and number 2 papa pangaenda John Chibadura olochiona moyo naJohn Chibadura. Then dai makaona live shows evanhu mungadai muchitaura something. I remember inini ndakati ndichipinda ndiri mured room Vito Red Room pambari apo ndichiona show yaJohn Chibadura. Pandakapinda mushow yacho ndiye anga atondipinza hake. Iye pachake akati pinda usamboswera uchitaura navakomana pagedhi. Pinda, just go straight. Saka ndakaenda hangu kwakunaenda tichaona chachandova vachiridza kusvika iye azouya manje pastage. Saka ndo mazuva akatanga kuridza kagitari kake karimoti aka kewhite kaya pakati katanga kuiswa parimoti. Saka aiburuka pastage achiinda muvanhu kundoridza. Saka dhuma neni manje achingofamba muvanhu achiridza gitari rake ndobva amira pandiri manje. Rozuva that guy anga achiridza song yekuti chimesomeso iya achirova lead achitoita nyaya neni lead chitsva achitoti ndoda kuti uone izvi zvandiri kuita nokuti isusu taipindawo mashows avamwe tichidzidza zvatiri kudzidza. Saka newe ndoziva kuti watopinda munomu pane zvauri kudzidza. Saka ndauyawo pauri panapa nyatsotarisa zvese zvauri kuda sununguka. Andikuona aita nyaya ndakatozomboti dzimwe nguva ndayandoti kana ndikaona uburuka pastage achiuya negitari ndotiza
pandinenge ndiri, because John White kana akakujairira so unopinda busy, unopinda busy. Saka ndaenga ndakuti kana ndikangoona ungovuya nedirection ratei ndiri ndotiza ndonyepera kuenda kutoilet, nekuti ndaiziva zvaaita. Aitaura newenyaya rekodhi apa achirova lead, kwete zvekuti that one was very very talented on lead guitar, John Chibadura. Achiimba, achitamba, achidini. Ndiri kutaura hangu zvandakaonawo inini pachangu, handitika zvandakaonawo pachangu. Tochitarira pakuridza chaiko chaiko, John Chibadura wakomanaka, handisati ndamboona zvakadaro. Zvakati zvaJohn Chibadura zvinonetsa kutsanangura vakomana, hazvonge zvichida munhu akamboonawo live yake. Right, rekai timbodzwa panapa Simba zvaitika parekodhi yekupedzisira. Pangari kumba zveshuwa uyo Mabaleka akaisa pressure, noti zvakaitika Mudhara anga asingadi kurekodha iri richibva rabuda iro ipapo. Aida kuri rekodha but ranga siriro raifanira kuita sei kubura. Panga pane rimwe album ranga akaita sei ranga gara akaisa Udhara ikoko. Saka raida kuiswa mavocals chete. Ndo raida iroro kuita sei kupedzisa. Saka Mabaleka handiziva kuti chii chakaitika kupi kustudio, anenge akashaya drive remusic iyo. Noti kana mama vari kuiziva music iyo kuti iriko, but kuti iri kupi maybe yakatorasika zvamuchose, isu takazongoita give up ngatiisiye yakadaro. Asi kana vazoiwanawo iriko ikoko, isusu tinogona kuipedzisa mavocals acho. Saka ndizvo zvakaitika. Ndo manetsaniro avaita naMabaleka kusvikira Mabaleka azongoti iye acho handidi kushayika, chingoita imwe project obva azongopfuma later. Saka apamba boys ranga rakuita mamwe mashows, handika pamwe pacho vaitoita mashows vasingamuzivise kune mashows avari kuita sei avari kuita iyo wese ana Rodi netimu yavanga vakuita nawo neboys rese rakasiyana Mudhara nevamwe vanga vakutora, noti vaizotorawo nevamwe vakanga vafaiwawo Kudhara vachivaisa futi mubhendi. Uku Mudhara ari kurwara, ari kusaidi. Mudhara ari kurwara, uku vari kuita mashows, ende mashows acho ari kubhenefita ivo vakushandisa zita, ende havasi kudzora, havasi kana kutouya kuzotaura kuti Mudhara tashanda kana taita sei, noti Mudhara time yacho aitotaura handina mari yavo vanga vasina kana basa nayo, kuti vari kuita zvakanaka kutoita basa. Inini ndiri kumba pati havasi kundiudza kuti vari kuzvishandisa, vari kuzvifambisa sei, vari kushanda sei, zvichireva kuti mari yavaishanda uko yanga isingatouyi futi kumba kuno, yanga isingatouyi. Ndofunga ndio zvavaitotyira kuuya kuzoona Mudhara wavo kuti Mudhara tiri kushanda zvakati. Pamwe vaifunga kuti vakauya vachabvanzira Mudhara kotipewo mari kuno, but iye Mudhara wacho anga asiri kufunga izvozvo. Saka kwanga kutungamira ndiani uko? Kumaona Rodrick. Paona Rodrick cheMudhara, noti pabhendi ravo Mudhara mafambiro azvaita, uye Rodi anenge anga ari aimirirawo mamembers, noti zvine ibhendi, tongoti ibhendi ikambani. Kana iri kambaniwo kune manager, kuna assistant manager, kune maforomani, kune ichichichi. Saka angariwo mukuru kune vakomano pabhendi mazvona. Saka pakuzorekodha album rere zvikanzana Mudhara, Mabaleka muda kuti muriese nani. Pane vamwe vanhu vakambotorwa naMabaleka zvikanzi inini handingoridza nevanhu vese, ndine mahende angu andotoziva kuti ndikuda nhingi, kana kuti mumwe munenge anokwanisa kubata uyu hende yangu handiti mamusicians akawanda, vanhu vakawanda vanogona kuridza gitari, but ndine taste yangu yandoita sei yandodawo inini. Zvikanzi right, pane vanhu vakawanda vakatombotraya zvikanzi aiyo Mudhara bobva akazoti enda motora Rodi akauya pakari. Rodi ndiye akaridza base, pakatorwa last munin'ina wa Rogers Fatia, pakatorwa Mudhara Chinyana ndiye akaridza madrums paalbum iroro, pakatorwa ndiani Dhagi anga aripo, anga asati ashaya, Dhagi munin'ina wavo anga asati ashaya, uyu mukomana anonzi Sifas Ndemera anga aripo, anga neshungu time yacho. Ndiye akazonzi akaitawo imwe song yaakaita one song
akaisa mabacking vocals inonzi inonzi ndiudze yayi iri paalbum iyoyo saka pawakazoseshena ipapo ndo pakakwanisa kuti album iitike but vamwe vakomana vekutanga vakatanga kuya vakakundikana saka maband members chaivo ndiwo akazouya munhu anga asiri wekuband kutembo ndi last chet asi akapiwawo akabata akaita basa hana ndiripo ndiakaridza rhythm last mudhara achiridza lead mudhara airidza lead asi kana akundikana futi mudhara aigona kubata yese achiridza magitari saka iyo Temple Brothers yekupedzisira mudhara achizotanga kuzorwara isina kuzokwanisa kuseshena isina kuzokwanisa kutsikisa nguva yakaoma yanga yakamira sei uchitaura kuti ndingairidza chakati ndingachiridza chakati zvauchiri kufunga zvachi kutondera kuti maband members yayo anga aripo mazuva ekupedzisira pamba na Rod aidza besa Rodrick Chemtara koya ainzi Foroman tomuti Foroman nickname asi anonzani atongomuti Foroman kwanasi koya Foroman koya Lord Foroman airidza rhythm Rodi bass Dara lead padrum panga pana ainzi Murondo but akashaya na mabacking vocals kwanga kuna Dagi so tina Dagi na Kingston na Innocent moms yabva kutara Innocent ukuthi amana moyo Innocent but Innocent akasi makoni Innocent makono ari kupizo Innocent aripo vanogara mbari akasiya nekuda kwekuti anga ane heart problem but hapana chakaipa chaakambobvira netsanangana namutarakana munhu anga achitodiwa Simba usanyepere kuti akasiya ane heart problem wanzwa apa mudhara makona ataura ega pakuti aiwa kubhadhara chako chaiko baba anga asingachabhadhari ndo zvakagumbukira Innocent makoni kuita ranzi akasiya ega nekuda kwekuti anga ane heart problem akasiya ega nekuda kwekuti havana kana problem havana kunetsana namudhara vakanetsana panyaya yemari chibadiro anga asingade kubhadhara mari ndonyaya vakanetsana Innocent makoni Simba LP tira out my album 27 yes ko ma awards awakawana uchiri kutonderawo nchiri kutondera akati one day noti mudhara pese painzi ifestival kana kuti panobuda ma awards andisati ndambo panga ari mupenyu chete hapana paijambwa kupiwa award saka ndingape nhamba yekuti ma awards mangani pandingotaura kuti akati one day ma awards acho nekuti kwese nyango kusiri muno ma awards mdzaranga zvanosiri zvokuti muZimbabwe chete kana abuda UK ikoko pane pakaitwa nhingirini kwakazorekodha inonzi more of this essential yakatanga do the first CD kupinda muno muZimbabwe ndiakaita notindara ndiakatanga kuita CD muZimbabwe yakaitira ku UK kunzirinziri CD rekutanga remuZimbabwe remuseve ranga riri ndo more of the essential all right handisumburoona muno mini handitika noti rakarekodherwa UK vakarirekodhera UK vakazotora imwe song ndipo pakaisirwa imwe song iyoyo ndo song iyoyo ndo song yaimubata mudhara yo song yaimubata nyango pashow nyango kupe akaridza song iyoyo aichema yainzi amai kuti
mamwe masongs acho kuti ndeastate imba itoimba ndidzo yekuti amaiwo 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 konai kunetsa here panaichema naye amai vangu onai kunetsa here panaichema naye amai vangu onai nhasi makandizira nhamo song iyoyo aibva afunga mama wake noti mudhara munhu akakura achitoona ndibaba noti mai vakashaya mudhara ari muchechi haana mbopera avaona mukaka ndo akanzwa unnoirira chete noti ndo akayamwa haana kuvaona mama wake ambuya ndio zvinhu zvaigara zvakamubata ini but song iyoyo kana ndichiutondera ka inofanira iri padamba rinonzi kugara katangi namo handiti ka ndipo paiti ndiyo iyoyo song iyoyo yakazoiswa futi paThe More of the Essential but yakaibhiti racho akanyatsorinzwa so pane maitiro avakazoita paThe More of the Essential. Aiwa pari kunzwisika kuzoti pane mwe nawe kuti izvo ndakambouya ndikataura naMuchembere pandakauya ndichikurukura ndichitandara naMuchembere vakati izvo mudhara ikoko kwamakaenda muchinopuwa award award yavakapiwa iyoyo trophy yavanga iyoyo yanga ine mari but trophy ndo yakawanikwa but mari haina kuwanikwa zvakafamba sei paSimba ndisikaziye iyo trophy yenama kaya yenama imwe kwakauya trophy imwe yema dancing family zvima ndingizvo zvima dancing family zvakabatana batana zvichinzi mari yacho haina kubuda haina zveshuwa chii chakaitika handiti munhu unotambidzwa zvese pamwe chete repa handina kuzomboziva kuti zvakafamba sei nokuti kwakazoenda mama ana knowledge nemukoma wangu knowledge handina kuziva kuti vakazo mari asi mari havana kupiwa mari yacho vakauya netrophy chete ende vakazombozvibvunza but vakanyatsozviona kuti uku kwakungobvunzawo zvangu but hakusisina chichawanika vakazongogumisira vaita sei vangozvisiyawo zvakadaro pangapaita mashaki pangapaitawo vakapindira vanoziva zvainoshanda aiwa pane umwe akazomboshanda naye anonzi Douglas Katsvairo ndakamubvunza ndikati pamoza hanzi takatamba namo zvii zvakaitika kuMozambique ngati maflop aiwa kuMozambique pane pamwe patakambotamba namo aiwa takatamba namo singaiti chii chachaitika nokuti kwakuri ku area kwenyu kwamaifara kwako takaenda kuMozambique kuya pane imwe rori yatakatora imwe rori ine mukadzi wepachikwana mukadzi vakangwawirana mudhara zvakanaka takaenda takada mwedzi tiriwo semafambira but zvinhu zvacho takada mwedzi ngita mashozi but ndiye munhu akazokonzeresa kuti zvinhu zvidi iye munhu iye ndiye akazokonzera kuti maisumende azotorwa mukadzi wacho iye saka teme yatakazobva ukoko uyu mukadzi uyu kuti mudhara ausikotaura naye uyu angatoendesa zvinhu angaendesa zvinhu kuauction atotengesa zvinhu kudhara aiwa ikoko chii chakaitika kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka because mazuva ese maisienda muchidzoka zvifamba zvakanaka chii mashozi pane zvava zvachinja haingotowo mapromota anga tinawo manzvimbo dzakaitendesa zvacho hazvanosina kumira zvakanaka plus vanga nechitsotsi asi mudhara angawirana zvakanaka nevanhu vakuti ngatidai mudhara handizvemazuva ese mudhara haana pressure akatoti no problem pandinoya kuno ndinosvikubharira kudai so ndo vakazokonzeresa kuti zvinhu zvisodaro mudhara akatosvikawo mukadzi uya atomhanya kutengesa zvinhu kuzosvika kunoku zvinhu zvaenda kuauction saka inini handidi kunyepa handidi kuti ndingati mudhara akaita problem paipo but ivo mai vacho vakamhanya dai vakamirira vakataurirana namudhara vachiwirana kuti todai mari yavo vangadai vakabhadhara pasina problem komahuma saka kureva kuti ukoko promota ndiye akavhiringidza zvinhu vanhu vekuya vane problem one kutoti kana musina kunyanyurawo zvinhu zvenyu zvisina kurongeka zvakanaka mukasvika munotambudzika zvekutoti kana kuti mudzoke kunoku zvinonetsa Mozambique but ndokunhu kwaidiwa mudhara but mune masangano nevanhu nechitsotsi ndo zviri kunkoma mari mamutsoka ngoma Douglas Katsvairo yoka achingunodonongodza apa
kuti zvakafamba sei mazuva ekupedzisira ipapo, right? Ipapo hatidi kunyepa, zvinoitika ndezvekuti mazuva ekupedzisira aya takambosiyani. Isusu chakaitika ndechekuda isu ndara angagara kuHeathcliff kuningirinu kumba kwaigara ningirinu kwachupa kuningirinu because anga ari mabest friend na Meborini. anga ari mabest friend kuti akatombogara kuMeborini. ndara ndokwaitogara ndo kwakatozoita kuti zvidaro ndo kwakatozoshayikira atori ikoko mirizanetsa patingoto right. Ini ndoda kunzwa kuti mimi makaramba muinaye kana muchiti mimi makazosiyana, toda kunzwa kuti makanyatsokusiyana naye sei? Kwete zvekunzi tanga tapesana zvedu, aiwa mudaro zvake ngotiwo anga kusakwanisa kuita basa, ndo chokwadi chiripo, miri yange yadzimba, fambe nebhendi kuti tione kurarama, mudaro achanzwe zvakanaka, ndo chokwadi cheko cheZimbabwe. Saka mimi maiti mukaridza mai mucheukawo here? Hatirambe panyaya kudaro. Zviripo ndizvingoti zvataita pakurarama pacho, one time instrument pamwe pacho zvaitiomerawo futi isusu toridza kuya toshaya kana something, but mudaro tatine chidai zvekutoti svika pakushayaka takatoona kuti tarasikirwa nemwe munhu zvakatiomera. Right. Bhendi rekupedzisira nderipi raJohn Chibadura, line up yachanga yakamira sei rekupedzisira? Karekodwa rekupedzisira raita naro mashows rake rangati ndiwo bhendi rangu rekupedzisira. Ipapa pana ani na tisitaita naye mashows ndara, ndio ndoda kunza vanhu vacho vangu varipo ndiani production ndara anditika Douglas Katsvairo uyu anga ashaya Sifas Ndemera anga aripo, Sifas masipati ane mavocals, then toya ashumba vanga varipo, asi ashumba vanga vakazobva vazomenda kwamashakani koya wandikutaura uyu anonzi Foromani ndiyairwa rhythm nachimdara ndotantasara. Saka lead yanga yakuridzwa nani pakumdara panga kurwara? Ini ndinderwa lead kurota ari pabase. Aiwa epari kunzewa. So kopa kuzonorekodha album rekupedzisira iri nguva yakaoma, ndiani nani vakarekodha? Aiwa panguva yakaoma ndinyepa. Panguva yakaoma pakanga pana Rodrick Chimdara, paRhythm pana Last Fatia akazoshaya, Mdara anga ari palead, then pamavocals papana Ozao ndiye anga aripo naSifas Ndemera, ndo vakazoita album rekupedzisira rakaitwa irori. Madrums vakaitwa naShepherd Nyani. Right. Pazuva rake rekushaya mamuripo rimi? Aiwa ina ndisipo, ini ndakavaviga mudara, ndakazongonovaviga kuEuku, vakashaya ndisitoripo nasiri padhuze.